problem phone yako ingeshita noise yacho nosvika kunoku radio yako iyo phone yako ingeshita noise nosvika kunoku headphones yako tutozwa kunoku. Hi guys, Mamuka say guys, how are you? Right. Murise say guys, how are you guys? Murise say guys, how are you? I hope you are okay guys. I hope you are okay. We are guys. Yeah! We are ndikuzenyaya. Ini dzamu ndotaura ndoga. We are ndikuzenyaya. We are guys, we are ndikudze inyaya. Imi guys ka ende zvakaoma vasikana zviri kuitika munyika. Hey, nyaya yenhamo yeko Africa iyi zvakaoma guys. Makai maiona here nyaya yemukadzi wokuningira watakamboitira GoFundMe uya wokuenda kuningirikiri wokuzama kuenda kuAmerica nedouble up guys. Hamini kuti kune double up here iri kuendesa vanhu kuAmerica yekuti munopinda uya akazonoshayikira kuMexico. Zvinhu zvacho zvakaoma skana. Anyway, I don't know how to say this story. Sure, Retino, I don't know how to say this story guys, but pane mumwe munhu azouya nhasi akandiudza kuti guys muntogerera masinus ndinchiva kumusoroko. Pane mumwe munhu nhasi azouya akandipa story achiti kwanzi mukadzi uyu akanga aenda kuningikiri akanga achienda kuAmerica ushu kunoshayikira kuMexico akanga asiya vana kuCape Town here anzi anga achitamba mutambo saka anga atopiwa mari yeraundi inokwana kuti 100,000. I think pakazoita decision iyoyo yekuenda handizivi kuti vari kuenda nekupi kuti vazonopinda muAmerica asi it seems as if vanga vatosvika guys. Kana vanga vatosvika kuMexico vanga vatosvika guys, vanga vatosvika kana vanga vatosvika kuMexico vanga vatomudhuze. I don't know what happened. Kunonzi akangozodonha kuda ndo jeni pavakafamba pakatapa here kamuaffecta kana handichaziviwo guys, but vamwe vari kuchema hey mwanangu weni how are you. Kuna vamwe vari kuchema Cape Town vari kuti vakanga vasiya vaita mari dzera ndovamupa 100,000 ainda kuti pamwe aifunga kuti achanokolekta here mari unoshanda otumira vanhu mari dzavo kana zvaifamba sei guys. Ini handisi kutomboziva kuti zviri kufamba sei. Ndakamirira kuti musvike pa250 guys ndotaura nyaya yangu. Ndoda kuti mugare makazviziva kuti guys paupenyu kana uchiita secret inofanira kuita secret uri one. Mukaita 2 3 haisiri secret ende hakuna dare rinogara vanhu vakaipa pasi. Vamwana Shakira ashomari bvisa ako hembe dzangu dzakadza kutooma mvura yakutonaya especially kabhegi kangu kegirini akabvisa ako mvura yakutonaya wena bvisa ako hembe dzangu dzakadza kutooma nikabhegi kangu kegirini tokunudza kabvisa kandike muno ozoda kuzokashandisa 100,000 rands mukangoita zvimatare zvokuseri kana zvimafone calls zvokuda kuparadza vanhu hazvibudiriri guys. Mungari makazviziva izvozvo. Hakuna chinhu chinombofa chakazogarikwa pasi chinzi chikuda kuitwa chinhu chokuti uda kuparadza ningi chobva chabudirira. Munotomutadza munhu iyeye hazvivi zvakaita. Mugare makangoziva kuti Mwari haasi Mwari wokudheni kumunhu wani. Handitika sometimes siyai Mwari varwe hondo idzi. Vanokurwira zvokuti unoshaya kuti zviri kufamba sei. Unotoshaya kuti paanobuda zvinhu zvinenge zvakavanzika zvokuti unoshaya kuti
saka zvinhu izvi zvanga zvichitogadzikwa zvazvichitogadzikwa wanga usina chaunoziva wanga uri murima because yes ndozvazvinoita paupenyu izvozvo mukangotanga kuita tumafoni ko toda kuparadza vanhu chete kana kuita tumatatu hazvibudiriri hazvifi zvakabudirira hazvibudiriri unless kana Mwari vachinge vatendera toti ndezvaMwari kana vasina zviri zvaMwari hazviiti. It will never. Thank you July baby. Thank you July. Thank you Ramona. Tudambira tusvike 250 ndobva ndatanga kutaura nyaya yangu. Mumwe mukadzi akanga ari kuCape Town uko tasvika. Mumwe mukadzi anga ari kuCape Town uko akanga achida kuenda kunonzi ku Mexico America. Saka akanga apiwa 1000 akandigwa around ndobva abva ku Cape Town achinda nedouble up. Kwanzi kune group ritoriko hererewo amene group reWhatsApp revanhu vanenge vachiti ivo munobhadhira mari kuti vakupei kuti vakudze kuti munofamba sei kunosvika kuAmerica nedouble up asi munobhadhira mari mugroup mombo. Saka kuda vanozita zvikwata here vachidouble up vachinda amene kuti zvinofamba sei. Anomaona right. Nyaya iyi ndoda kuti muzvinzwire mhoga. Hold on. Hatipinde munyaya. Ndane uko. Muri seiko. Hello, how are you? I'm fine. It's me to say. Mudirira itaitse kuti wedzere volume. Oh, okay. Yes, ndawedzera kunoka I think yakuzwika. Makutizwa here guys. Can you hear us clearly now? Makutizwa here zviri clear guys. Can you hear us clearly? Makutizwa here guys. Can you hear us clearly? Yes. Right. My sister tauya panapa tatoti tiungane pano tiri pano. Torai nguva yenyu muchitsanangurira gist rose tiripo panapa takatomira. Tangai kutaura nyaya yenyu. Musamhanye zvenyu. We are here. We want to hear each and every piece and detail. And then. It's nearly nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndakarorwa ndingangoti ndichiri mwana mudiki pandakarorwa was very young. Ndobva ndarorwa kufamily kwandakarorwa. But mandays ndatanga sangana nemunhu wangu iyeye. Vamwe vanhu vaiziva zvekufamily makwavo vaingoti une sure ndokwauda kurorwa une sure. But unoziva kuti sometimes kana munhu uri murudo hautombozvitsvaga kuti vari kuti why are they saying kuti une sure ndokwauda kurorwa kana kuti chii. Then takapinda marriage tikatochata zvokutochata muchato muchena chaiwo tikagara ndakaita vana vaviri ikoko ndakaita vana 2 ikoko. But pakaita problem kuti ndanisingazvizive kuti vamwene vangu inini vaibuda munoziva kubuda zvezvekubuda zvezve. Saka vakati ndichirorwa imomo vainge vachida kuita sei kubuda neni kuroya kunoroya newe. Saka vakaita zvezvekunditemera nyora dzekuroya dzedze munoziva zvekutemerwa nyora handizoti vakachirewo pandiri vaida kungoenda neni vakanditemera nyora dzekuroya dzedze. Asiwo munhu wese ane Mwari wake nevadzimu vake vakangondirambirawo kuti ndiite izvozvo. Ndobva tagara. Saka kuzogara kwese kwandakazoita nemurume wangu iyeye vanga vasandifarire noti zvavaida kuti ndiite nawo zvakaramba. Asi kumboko kune vamwe varora vanenge tingatongani vanenge 4 ndofunga kuti vamwe vanoita zvinhu zvimwe chete handizivi noti vanoita sei vanowirirana nawo ikoko. Asi inini unfortunately ndakaita uya wangu asinganyanyofarira because yekuti ndakaramba kuita zvavaida kuita. But all this time remember kuti ndasingazive kuti ndonyaya dziripo ndasingaziva. But takagara tikambotanga tiri kumba kunyika yedu yekuzvarwa. Ndobva tazotama patauya ezvino kunyika kwatiri kunoku. Saka nekuda kuda musha ndindaitomira ndichiti vana mama ngavabhoya vatoone vaone vazukuru vaite sei. Ndibva ndavaunza kunoku zvezvekuvatoresa mapasipoti nekuita sebva ndavaunza.
but not knowing kuti kutovaunza kwandakaita ipapo ndatozviparira. And at the time tatawanawo mabasa akanaka, tichishandawo, tatengawo imba. Saka tatati vabereki vamboya vambonochi vazukuru vavo kukura kwavaita neimba yatatengawo nemaachievements ataita kuti muupenyu ndobva vauya. But remember kuti pavanenge vauya unenge uchienda kubasa Monday to Friday, unongosiyawo vabereki vari mumba, hapana chaunenge uchifunga. Saka ivo vanga nemisheni yake, I think vakaita a lot zvavakaita amba imomo, vakaita zvakawandisa. Izvo zvine chekuita neuroi kunoti muroi chaiye uya anotori nembiri, maheadmaster evaroi aya. So mukuru wevaroi mati mukuru wevaroi komenti ane komenti yadinakisa mati pane komenti yadinakisa kwazisaka zvara vanakomana titori varoi nderamberi kona nderamberi kona. Saka zvadaro kuzobva kwakaita time iyoyo manje zvinhu zvinozombobvira zvafamba zvakanaka, hapana kana chinhu chakazombobvira chaita zvakanaka. Ndakazomborwara ndikaita kunge ndichafa ndiri muhospital, handizotongwa zvazvaita sei, ndakangorwara kungoatakwa zvezve pandaenda muhospital. Saka pandakadzoka kuhospital kwandakarwara kwako, ndakasvika mumba mangu mandaigara makuita zvezvokuti ukarara usiku haurari, mbode pachifamba zvinhu pamusoro pemba. Timbwa zvo zvichitomhanya, but nezvo zvaitanga kuuya kana kuti kufamba na12 midnight kangochaya, paitika zvanhu zvakawanda zvaiitika. Saka remember ndakakudzeni ndandakatemerwa nyora dzandasingazive dzidzi, but zvaindishandisa every 12 o'clock dzikangochaya nyora dzedzi dzinotanga kuita active, so unotonzwa kuti dziri kutamba-tamba, ukatotarisa time nekuvava, so ukatotarisa time dzedza 12 o'clock. And then pane chinjauya pamusoro pemba chinorira kuti ka, obva watoziva kuti zvatanga. Chinhu icho chikatorira kandi ndakarara ndaibva ndatomuka. So mira uri kuti 12 dzaiti dzikachaya nyora dzako dzaita active zvokuti waiwa dzichivavirira zvokuti muka kuti ukwanise kumuka. Ndofunga ndozvazvaita. Saka time iyoyo kana kuti njini kana kuti ndevamwe vese ramene ndaibva ndanzwa zvinhu zvine chifamba-famba panze pamusoro pemba zvichingodaro kuzosvikira ndaizongorara. Asi manje pakazoita problem yekuti ndanda kuti ndikarara manje ndairota imwe nyoka so yaiuya mumba ichida kupinda ukuzasi kwanguku, ndichirwa nayo usiku hwese. Asi mangwana makufempa ndomuka ndakaita mukunge mune akarara nemurume, asi ndisina kurara nemurume wangu. Because murume wangu hameno tichiti akazonge chaitikawo, hapasina zvemurume nemukadzi zvekurara tisemba zvezva zvisisipo. Taingorara. Saka iyewo hameno pamwe aiitawo zvakewo zvaaiita, but inini ndo zvandainzwa. Saka pepe kuti ukazoendaona napasita uchinamatirwa unonzwa kunzi mune nyoka yamunorara nayo. Ende nezvaunenge uchirota haukwanise kuti no, because ndaizviona, ndaitoirota. Voidescribe the way yandaiona muhope imomo. Nyoka yakadai ino yachirara nene everyday. Ndoudzwawo zveuroi ihwohwo hwokuti hanzi kune uroi hwekoko kwandandakarorwa. Zvakaramba zvichiitika, ende ndakangotanga kuti munhu yaingorwara. Ndaingogara ndichingorwara, handina time yandaimboti nhasi ndiri right. Tagara ndokunga ndakagara about 7 years after that nemurume wangu, but ndaikuona kuti tiri kungogara sehanzvadzi nehanzvadzi, and a lot of problems dzaiitika. Izvo zvokuti zvenyoka izvozvi zvasisapere, zvipi zvichiitika, uchirara uchirota zvidhoma, but ndaita zvezvekurota ndinowanzorota zvo zvine zvichiitika. Saka ndaita everyday ndakarara ndaingorota vamweni vangu vachipinda nepahwindo so vachiuya. Ndodza murume wangu kuti uri kuona here mama, ini pandaimudza ndasingatombozoti zvine basa effect, ndaikoti kutaura sekutaura kwaunongoita nemurume wako about everything. Uri kuona here mama, wabva ati vapi? Ndoti avarapa vanenge vakamira paside pembedha kusaidi kwake kwairapa. Wabva ati handisi kuvaona. Saka zvakaitika kunguva yakareba ndichimuka, mama waona mama.
saka kudaro kwacho ivo vakabva vazonditi ndiri kuona futi stereki. Handiti munoona zvinoita vanhu vanoroya. Ndiri kuona stereki, ndiri kuvaona stereki. Ndobva wangotanga kungoita zvinhu zvese zvakangozobva zvangochinja. Hapana chakazombofamba muchene murume wacho tasisawirira nezvese zvakadaro. Saka ndakazongoti zviti zvikunetsa rega ndite sei. Ukaudza vabereki vanokutiji havangambokuti siya imba, vanenge vachikokuti shingirira. Asi ini ndiri munyaya dzangu ndaiziva kuzvinetsa kwazvaindiita. Vakati rega tiite divorce nemurume uya vatadivorce. Takaita divorce chaichaiyo, formal divorce chaiyo yemukoti chaichaiyo, but aseparatana. But patakaseparatana ndatozoti inini manje kusaidi kwangu ndatozviparirawo futi another chapter yelife yangu. Ana amweni vangu havana kana kundibvunza kuti ako makudivhosana zvaita sei, asi ndine mareasons angu. Murume wangu pandakamudza akangoti it's okay, unza mapepa acho ndisaine. Ndobva ndamupa mapepa edivorce, bva asaina, bva atanzi handisaine kana usina kundipa imba. Tatine imba tatikatenga, but imba tatikatenga zvebhondi zvemuno muSouth Africa zvezvi. Saka ndangoti anyway, but ndakaita sei ndiri main applicant. Vanangoti anyway, kana uchida kuita sei kuitora it's okay, as long as uchingoita take over chibhondi. Ndobva atora, bva tasaina, bva zvapera, bva ndabva. But vana amwene kana ana tete kana ana baba nakabvunza kuti kumadivorce handiti kana munhu makarorana munofanira kubvunzwa kuti ko chii chiri kunetsa zvazoita sei. Hapana kana vana akabvunza kana kutaura. Panangoti anyway it's okay as it is. Ndobva ndaenda vandanogara kwandaigara. But shoko randakazonzwa nana mainini vanenge vakarorwa vakati vamwene vakati hanzi akamudza kuti anodivorca ndiani, akamudza kuti murume anorambwa ndiani. Ndakumbozviona kuti anosvika kupinda upenyu hwake hwacho. Iwe ndiwe wakamboya nemurume wako kuRustenburg tikambogara pamotikari handiti? Mandiziva. Tikatogwa mapictures tiri kuseri kwemota tine chibuku, ndizvo handi? Exactly. Murume wako anga Ford Ranger ichi? Tatine aisuzu, but mota yangu ndakazokudza story yangu futi pai. Alright. Yes. Makazorambana nehanzvadzia? Aiwa, remember I'm talking about the first marriage. Okay, alright. Kwete uya, alright. Handei. Ndosanda kuti yakareba nyaya yacho. Alright. Okay, handei. But of course, naiye wacho futi it's not going well. Okay, handei. So vavanditi hanzi dakuona kuti unosvika kupi, hapana kwaunoenda, like zvezvekuti vakaloka life yangu zvezviya. Ndobva ndabuda, bva ndaenda ndichishandawo zvandoita because ndinongozvishandirawo. Ndobva ndatanga kuita ndinoita zvinhu zvakawanda muupenyu hwangu, but unongoona kuti zvinhu zvaakuchinja. Mashandiro andaita nezvandanda kuzoita vanditi dakuona kuti unosvika kupi zvakusiyana. Ndobva ndadaro, ndobva ndazosanganawo neimwe partner, handiti upenyu. Ndazosanganawo neimwe partner inyowani iyoyo. Apa ndisikuziva kuti ndapedzera kutaura about the previous marriage. Saka ndozvakangotaura, then murume bva ndasiya. But then I realized kuti murume wangu wacho wandaigara naye, nayewo anga asina kuchena, anga asiri clean. Paitwa zvaitwa namai vakewo, nayewo ane zvakewo zvaiita sei zvaiita. Ndozvakatozongobudikira pandandazosiyana naye. Because akatanga kundiendera kun'anga achiti hapana chandakamutadzira, because zvaakati hanzi ari kuda. Chandakatadza chete kuti kuita divorce, zvese zvaakati hanzi ari kuda ndakamupa. Ndakamuchitora because ndaenda kuda peace, ndandangoda peace yangu. Ndikati handina kana chinhu chandakabuda nacho mumba imomo. Although zvinhu zvazviri mumba mandaigara ndindaizvitengera zvinhu zvangu inini mumba imomo, but ndakati since vana vangu vari kusara ikoko, haungatori kana kuti washing machine kana kuti microwave. Vana vanosara vachisafa handiti. Unongosvika dochinjarana kubva pamamumbori nepawasiya. Ndikati no, I'll go ndonoita start over. But akatanga kundiitira futi iyi witchcraft iya yakaoma iya yekuti akanzi
atora hembe dzangu, atora chii arida kunondisungira life yangu. Sangotopa unenge waindononamatirwa paipo yaungodzwa futi kuti ko chii asi makarambana sinaonaka here because murume uyu ndo zvaari kuita. Ndovandati hapana nzvimbo kurambana kumwe kune kuri bita kumwe kuri hapana kurambana kuri sweet. But ino ndinangu basa naye kasika naye achinditira zvaanonditira ndobva zvadaro. Saka one day mwana wangu akati mama anga achiita matric akati andi 30 yekuendesawo matric kwekwe handiti ndobva ndaenda pamba pawo ndandisingapinda hangu mumba mavo like kupinda mumba mavo chaipo. Pandangoenda ndati mwana uyu yautore chi yautoketi padho pandasvikomupa pandatoti bhabha ipapo handisi kugara bcause panasikana ndaifamba vandaitakurawo mota mangu vandaishanda navo saka ndandine vanhu ndikati handisi kupinda handisi kugara. Ndobva ndamupa mwana yasheti bva ndaenda. Remember kuti tata nendofunga about 2 or 3 years tasiyana zvemarriage zvetadivorce. Asi ndandane new partner. Saka ndichisvika kumba ndatobva kubasa ndasvika kumba ndasvikopinda partner yauya yasvikopindawo mumba muyamwe ichingosvika bva aita kunge zvinhu zvokuita kunga atakwa kunga pane zvinhu zvamurova kunga arohwa nezvinhu zveusiku zvezvi. Abva angodona ndobva atanga kuita kunge kumanifesta akatobuda furo. Munoziva zvo zvokubuda furo kunge munhu akufa zvirezvi. Ndashauti ko chii from Norway atonga kutora sauti yemagodhe ndichimukwizisa maoko ndichita sebhazi itonga manifesta kokupedzisira kwacho. Ndobva atanga kutaura zvikanzi hanzi zvinhu zvaitaura izvi zvaita hanzi zvidhoma zvandabva nazvo kumba kuya kwandandakaroorwa kuya zvanditeera chitaura kuti hanzi takubata wanga uri kupa akakudza kuti unotiza musha ndiani tatakakuroreswa tatakakupiwa kuti ndo mukadzi wedu saka tainesei tatikuona kuti uri kupi saka nhasi takuona takuteera handi munoona. Ndikati saka muri kudei kwandiri zvikanzi takatodzwa kunzi ndiwe mukadzi wedu saka hapana kana dai ukapinda pai kana ukapinda pai tinenge tinewe tichikuteera. Saka uyu murume wako kuti hanzi murume wako uyu tatoataka maona zvikanzi akutofa ndozvatatumwa kuti titi ende kwakwakumanheru so zvikanzi ukatobuda panze apa tatoya nawo even iwe amwene wako wacho tatoya nawo varipo panze apa nezvimwe zvidhoma ndozvataita. Tanga kungotukana nayo mweya uya waitaura uya uya ndichiti ko saka mwana wevaridzi muda kumuurayirei because haana mhosva yaaita. Zvikanzi ndiye wacho wakaenda kwaari saka tatumwa unzi tieliminate uyu tiite se uite desperate uchadzoka chete kubviko. Taurako uyu haana mhosva vanomuurayirei. Bva zvazongoitika bva zvazongopera bva azomuka papaya akazongomuka ega so zvikanzi kochibva ndatanga mutsanangurira kuti ndozviri kuitika panapa chichichi. Saka from that ndakatozoziva kuti murume wangu wacho anga atoriwo involved nezvinhu zvewitchcraft izvozvo zvakatosimba kutodarika mai vacho kanzi vaishanda vese kana kuti chii I don't know because ndo zvaitaurwa nezvidhoma zvakauya neni musuriya zvacho izvozvo. Zvapera izvozvo ndobva tazogara obviously sevanhu munongoendawo kumapostori muchinonamatirwawo mobvunza nyaya dzacho mongodzwa futi the same story kuti vanhu ivavo ndo vari kuita sei ndo vari kukuteerai vari kuzoti muchasiyana chete makazodidi nyaya dzacho dzichingoramba dzichingodaro. But takangoti nekuda kwaMwari plus unongofunga kuti munhu hauzi munhu wemunhu like atiri vanhu vaMwari saka unongohopawo kuti Mwari wako anokuchengeta. Tagara tagara tiri kugara edu hapana problem. But on my side manje ndakatanga kungoti basa randoshanda unongoita munyama yekungoti unongonzi nhasi kune retrenchment iwe ungoripowo paretrenchment ipapo ndoretrenchwa ndoenda kumba ndonogara tsvaga rimwe basa unoatenda mainterview kana 40 hapana kana 1 year unonzi wawana basa. Zvisineiwo nekuda kwaMwari ndofika after 1 year ndabva retrenchment ndazowana rimwe basa. Ndobva ndati shandei apa ndiri kutaura nyaya
handizoni ngati case kana kuti witchcraft here yandakabva nayo kupi uko kwandakabva uko. Saka ndo zvavakagadzira kuti kana ndikashanda handishande panzvimbo kana 2 months. Unongotuzongonzwa zvazodai ende basa randoshanda harisi basa rekuti rese kasimeni munorizi yandakambokudza yanzi rangu kuti vanozozwa kuti ndiana kutaura. So ongoenda unonzi ndofunga ndina about 20 years ezvinezvo experience yemuSouth Africa munomu ndichishanda sebasa iro. Asi unongonzwa vanhu vachingoti zvazodai ungodaidzwa kukameeting wazodai basa rotongopera just like that. Ndoupenyu wandokurarama mazuva anaya. Ndikangopinda basa handipedze kana 2.5 months kana kana probation handipedze. Ndonhingi napa ndendambonzwa nekufamba nekunoyereswa nekunoita sei nekuenda pese unopinda pese uchitira kuti utsvage basa uwane kurarama. Wazorora nabasa racho 2.5 months ungonzi aramira 3 months unzi mira. Mhosva yachitaita ndichinzi mirira basa haisi clear, hazvinyatsonzwisisika kuti zviri kufamba sei. So ndobva in other words, I can say good. I'm talking about it. Munhu akaita sauti life yangu idaro ndiye ex-husband wangu. But handisizoziva kuti why. Handina zvandakamutadzira. But tatsiri kuwirirana ende zvimwe zvacho zvainetsa kumba kwedu anotozviziva nyaya dzese dzenyoka dzese dzandandichitaura dzese. Anoziva kuti zvaiitika nekurwara kwandaita. Pandazongomuta no maybe ngatiseparetanei pamwe vabereki vangu vasingandide inini. So ndakaita sei. Ndakamutega tisiyane uite sei. Maybe utsvage mukadzi anoita sei anodiwa nevabereki vako. But then after that hapana zvinhu zvangu zvokunyatsouzofamba zvakanaka, but it's because of them ndo vakasunga life yangu. Saka pamarriage pane iyi yauriko zvino futi it is the same thing zvakare hamuchawirirani futi. Ezvineizi yandiri manje taiwirirana zvakanaka papasina kana problem. But pakangoti like last year December takaenda kuholiday semhuri. Taenda kuholiday baba ndobva tasvika bva tasvikonoona kuna ana tete kumba kwachewo. Saka wano watete wacho vane shop. Saka paChristmas vakatanzi ndetonotambira Christmas kushop kwavo. Anditaura hangu sitakwari. Ngosana nosikama bye. Ndobva vaenda kupi? Ndobva taenda kushop kwekuya. Saka taenda kushop kwekuya inini handina kuziva kuti pane madhira vanga vakaronga. Tasvika kushop sisa vane shamwari yavo ine shop iri panext door pavo. Saka instead yekuti tiite Christmas semhuri zvezviya murume wangu akangotsakatika akangodisappear zvezvekuti for 4 days ndositairara apa patete patata vhizita. Iye anga asingangorara ipapo ndichibvunza kuti ko ari kupi. Zvikanzi anenge aenda kunight club, anenge aenda kubhawa musiya yambofara, ndozvavandipindura. Apa yeti ivo vaiziva kuti pane zvinhu zvavanga varonga handiti. Ndobva kare kese akataiwirirana papasina kana problem. Ndobva tazoti alright Christmas yapera ngatichiendai kumusha kune vabereki. Kumusha kwatakavaka isusu nemurume wangu iye wacho. Ndobva taenda. But then taifanira kudzoka tese kunoku kubasa kunoku kwatiri. Early January, kutanga kwaJanuary. Saka ndakatanga muti chandeika
handiti mazuva edapfura plus ndaifanira kutanga basa musi wa4 unzi akutsika-tsika ndambodai ndikumbosara ndambodai handakuziva kuti pane zvinhu zvazvakatorongwa yese yaiziva zvokuti andimona ndobva ati alright chimira ndikuite sei iwe uchienda ndobva ndaenda ndauya kunoku kwandoshandira murume wangu akaita zvezvekungorasa mafoto kustatus handiziva kuti why kana akaita kuti mwari anenge achimboda kuti uone zvikuitika ndikuona murume uyo aita sei aenda ndakatombokutumira nyaya yacho iyo sismail aenda kumusha nomwe mukadzi uya nokuti mukadzi takamuona padera tiri kuchristmas mukadzi akatosunga zambia akasunga dhuku atoenda kunointroducwa kumusha kuti ndiye mukadzi wawana munyowani I don't know. Inini ndandabva ikoko ndakuno kwandoshandira vandambvunza ndikati ko mafotos aya aufa amarasa kustatus because remember that I'm very innocent hapana chandikuziva kuti chiri kuitika kana kuti chinokoti murume wangu asara kumba achadzoka zvikanzi haana basa hazvina kana basa akabva abvisa pandakaona mafotos acho akabva abvisa zvikanzi ano muzukuru uyu angaita sendikati muzukuru amunotorwa nai makabatana kudaro makakisana zvikanzi muzukuru angangokumbiro lift zvakataura zvakanaka ndakuona january wese apera haasi kudzoka february wese apera haasi kudzoka nchingotaura naye pafoni akuita zvozvo kungoti handimhanyiswe handite sandikunoziva kuti mune murume wako unoziva kuti okay akasara ari kuita chakati asi musi wakati achauya so ndebvunza tsinga muchadzoka rini akutondipa rhafu yekuti sandimhanyise ndichauya kana ndakuda kuuya bva ndaonati okay nyaya dzedziya pane zvokuitika dzimene ndakapinda mudepression apa rimwenda kuti kuno kwacho ndogara ndega iye ndandogara naye tiri tu ndakapinda mudepression kungoti why and the bad thing ndekuti the whole family ana tete ana bamina anani they knew because pamba paakaenda naye paakatora mafotos ndopamba pangu pandototi pamba pangu kumusha pandakanovaka kumusha kwavo bandakaona ari pamba ipapo nemukadzi uya pamba pevabereki nemukadzi uya mafotos acho angu aripo saka it means vese vanhu varikoko vaiziva zvikuitika ka ini ndindega ndandisiri kuziya ndobvunza vanhu vese vari kumba ikoko ko chii chiri kuitika tanga tatese for about 7 years saka it's not kuti ndiri mukadzi weikoko uye wekungonhonga nhasi aiwa nditori nepamba panditori nezvinhu zvangu panditori nembudzi nechii kumusha kwavo pandakatovaka imba itori nezvinhu zvangu nditori nekicheni ine zvinhu zvese zvemukadzi zvamunoziva pamba ndobvunza vanhu vese natete ko chii chiri kuita hapana munhu wese aiziva zvokuita but hapana kana wana akandiudza and it's obvious kuti hapana angakuudza kuti chii chiri kuitika kuzopera kwafebruary ndobva ndaona uyo akangondinyorera mapfeni kuti uyo unditore kwavanoburukira ndobva ndaenda vandanoatora ko chii zvikanzi pane zvazvichiitika vanhu vari kumba vangu vachida kuti nditore mukadzi iyeye but zvapera hapasina ko unonzi utore iwe usingamude bvaangotsanangura zvaakatsanangura bvaakumbira ruregerero panangoti semunhu wandagara naye aungangotanga wangoti alright aitire izvo pandati anyway taregererana takutanga futogara tese zvakanaka but sori ngoriwo zvinongouyo zvinenge zvangoitika okay but tagara futi ndikuona munhu uya akuti futi ndakudzokera kumusha akadzokera futi kumusha ndambonogara futi dzinenge apakagara anogara akagara dzinenge 2 months inenge 1 month vadzoka futi vandati kokwakuinei because tinogara kuno kutofanira kunge tiri kubasa ka saka kana uchingogara munhu uri murodhi basa unoshanda nguvai ende munongoziva life yemazana inoda kuti muchibatsirana uyachiunzawo mbichana uyachiunza mbichana zvichiita zvichingodaro but it looks like iye most time yakakuda kunge ari kumusha zvisinei ipapo bva adzoka futi
ndobva kubva ndasvika kuti aoma muri kukweku here zvikanzi kana handi kana hakuna kana nyaya dzakadaro ezvinezvi futi zvanzi hanzi kwaitika rufu kumba kwavo wakanzi hanzi kwaitika rufu ndobva ndatoti deiroro bva ndatoti rega nditese ndikurumbidza kubva kubasa tiwane kuenda because ihama yanga yafa murume wangu ndikakudza kuti zisineli anga ari kwaaishandira ari pakumwe side kusiri kwatiri kunoku kwatogara saka tatisi kubuda like mumba mumwe chete taifanira kuzokonektana akaswera muswero wesozuva achindinyeperera sisineli kuti ndakamirira pane munhu atanzi ari kuuya nemota saka kana asvika tingaende nemota isusu ipapo taifanira kuenda aidha nemabhasi kana kuti kuhaika kana asvika ndichakudza kuti uye neuber tobva tangobatana toenda kwanga rarongedza bhegi sisineli rekuti ndikuenda kumusha nemurume kunhamu yehama yake but akapedza usiku hwese achindinyeperera kuti anzi ndakamirira vanhu ndakamirira ndikati ezvino ndakubatwa nehope kana vanhu vacho vasvika unoita zvokundifonera ndoita se ndouya because ukatumira whatsapp pamwe handizoiona ndakarara sisineli kusvika usiku hwese kusvika mangwana makuseni ndakuzomuka ndakuona kuti ndaenda vanhu vaya vazouya nemota but vati munokwana munhu wani chete saka ndatoenda tatofamba chaizvo saka inini ndoita sei zvikanzi its okay rega ndingoenda inini ndozodzoka handi muri kuona apa inge iri plani yekuti haasi kuda kuenda neni kupi kumusha noti kwane mukadzi kandi kwane mukadzi muyo haiya varume munofariniko vanhu vazorore kuzhe uko munofariniko vakadzi vazorore naye hanurume enderera mberi kole saka inini nenyaya yekuti ndoda handizoti ndikati ndavheri kana kuti chi I don't know ndangomunzwisisa ndikati it's okay zvangoitika zvaitika ndagara ende kazhinji kati kana aenda kuzimbabwe anoenda off whatsapp zvezvo yongoti network haasi kucommunicata haasi kana kutaura neni one day ndikuona ndikufonderwa ne263 nhamba yandisingazivi ndikati vazivi vangu vapedza kuviga ndatomirira murume kuti akudzoka ndikufonerwa ne263 nhamba munhu acha kundibvunza kuti ndiwe here mukadzi wanhingi ndikati ndini zvikanzi uri mukadzi wake wekupi because inini ndini mukadzi wake ndikati ndikati muri mukadzi wake like from when zvikanzi kubva January ndikati okay ndasingazosani saka ndoda kuziva kuti tiri vangani because uyo anga achindinyepera kuti haana mukadzi but anzanzi pese panga achiuya kunopa pachiitika mafunctions ekumusha nditori mukadzi wake ndinda ndichitomira semukadzi wake ende vatanga kunditora sisimeli akatanga mukadzi iye kunditorera maphotos kanzanzi unozviti wakavaka imba unozviti sisimeli ndakatora noni yangu kusanlam ndikanovaka imba iyoyo ndichitira kuti kana chienda umusha kunobhohwa kungoti unongoenda unongononzipinda ikitchen nitaiseiaise saka ndakandovaka imba yangu ndichakutumira yangu maphotos out of my money kwete kuti murume aivo ndakatotora loan kusanlam yandikubhadhara even nanhasi pandanovaka munhu wese achiona kana maneighbors vese vachiona zvikanzi unoti wakavaka imba ipiko yaunoti wakavaka ndeye murume wangu ndozvaakataura mukadzi iye imba iyi ndeye murume wangu ende ndomatakatorara mubhedha wangu wandakatenga nemagumbezo angu andakatoendesa ndichibva kuno kwandogara ndichiendesa ikoko achinditorera maphotos achinditumira mukadzi iye achinditorera maphotos zvikanzi handiti ndomauri kutomba makomo mapoto ari apa apa ndeako hanzi pandakabvunza murume iye akati hanzi handeye vamwe gogo akanga asiyawo muno achinditorera zvese zvakaita mba mangu kwete kuti ainyepa kana kuti aiita sei achimtumira zvikanzi nekadhuvheti kebhuru kari pamubhedha kaka mubhedha wacho ndowatinotorara kubva January yeye kusvika nanhasi vanangoti hano its fine hazvina problem kana zvo zvaachuza kuita chi naikola nehusband yako iyo iyi latest yatiri kutaura izvozvi right now yaone 7 naye makaroorana here makanobvisa ndozati maenda mese kumusha muchididi akanga abvisa mari here
zvokuroora angabvisa akatotanga achinobvisa zvanotsvakira ikuno zvezvo akazonobvisa mari yake akaenda kuandastereka saka anobvisa mukwasha nditozikana saka chamusina kuzoita mwana mese chete ndasina mwana zviri kungorambawo zvemwana wacho. Alright. Because I remember muchinda mose kumusha kwake ikokoko. I remember very well. Taitoenda every holiday. Ndichitonodza kumusha kwake ndichitosiya vanhu vachitoshanda ndichitumira mari dzangu kuti vanhu vaite sevakupoi. Handi munoziva kuti whatever it is handisi kutraya kushoropodza kana kuti asi pane murume nemukadzi munhu anotoita kuti zvinhu zvifambe mukadzi apa iyoyo haisitombori secret haisi secret iyoyo haisi secret munhu anoita zvinhu zvifaye mukadzi because murume chero akatambira 100,000 chaichaiyo anogona kusara asina kana cent asina kana kapu yatenga inobatika mumba musina kana chikafu kana chii asi abva kutambira 2 days saka munhu anoita kuti zvinhu zvifaye mumba kuti musikamoti apa pakabva mukadzi saka vazvadaro saka ndikunzwa mumwe mukadzi akauya January ndine 7 years ndakavaka ndakaita zvese ari kundifonera achinditi ndiri mumba mako ndakararamba mako ndakangoshaya zvekutaura munoziva zvezvo ndakangoti aniwe it's fine kana ati ari kuda iwewe it's okay hazvina problem but it doesn't mean kuti zvasingandirwadzi. But what can I do? Ndiri kunoku vari uko vari kuita zvavari kuita and it looks like Anton support yefamily yese because vabereki kana vari vabereki munoziva position yavo Mrs. Mel munoziva kuti ndianani vabereki vacho kana vari vabereki vakadaro vangabvume here kuti mumwe mukadzi auye apinde mumba nomumwe mukadzi. And the worst is still you can't report this nyaya because ikaunoripota kwacho ndiko kwavo ikoko so you can't. Yes. Yeah. Saka vangabvume here kuti mumwe mukadzi apinde mumba momumwe mukadzi vari kuziva kuti tine muroora panapa mwana wabuda unoita zvaita kutaridza nezvavari vanhu vaya nekaliba yavo nezvavari musociety hazvitoiti I mean I don't know hangu the full story because tikunzwa yako chete but hazvasingabudi. But even ndiri wrong kana ndakaita seka ndakatadza sei baseline ndekuti murume angobuda anotora hure uko auya naro mumba mangu oright dai vavaka pavo pasaidika zviri nani anti munoona so zvadaro abva awana access yenhamba yangu vanamuti nhamba yangu aona kusvika ndaiona mufoni make akasevha kuti mudhara hanzi akakusevha kuti hanzi mudhara zvezvokuita kunge munhu wemurume zvezvi zvikanzi asi ndaisuspecta saka ndakufonera sa mukadzi ane foni yangu anongofona achindiabhusa anytime yaanoda achingondiitira zvaanoda akanditumira mafoto vakakisana otora mafoto acho onditumira kufoni kwangu kuzosvikira ndazomubloka ndakazongobloka. Kwaiwe mudhara wakambofonera here murume wako uyu kuti umubvunze kuti chii chikuitika takutongokuti hedu mudhara kuti tiwanesari kushandisa pano but guys uye mondo before that manje mukadzi akatanga ntumira nhingini akanditi hanzi murume wako akati hanzi wakatora zvinhu zvake zvese ukatiza nazvo like zvezvo kumbotaura pawhatsapp zvataingotaura azvikanzi plus akati hanzi handigare nemunhu hanzi amugare nese ndikati ndogara munhu yaya kana ukabvunza ndine mawitness ekuti kana ukabvunza kuti nhai takatanga kugara tese plus ndine hembe dzake munopo saka ndakatanga mutorera mafotos ehembe dzake ngati hembe dzake dziri munomwedzi murume akatobuda muno machiyo ikoko but iye akanonyepera mukadzi wekuti andogara ndeka hanzi handina mukadzi ndikati but iwewo ndakakuona kapa tikauya December waizviziva endeti hatitori tese ende pakatointrodusa zvakatonzi ndiye hanzvadzi yangu nemudzimai wacho saka waizofunga kuti hana mukadzi sei zvikandaiwa akataura kuti hanzi makasiyana ndikati zvakanaka vazvanzi chakazondirwadza sisimene ndechekuti murume uyu handizivi kuti wanga wakurwa here ikoko kuti wakandinyepera kana kuti chii handizivi kuti zvii zvakazoitika after conversation yangu nemukadzi uyu
ndobva atora foni yake mukadzi yabva ati kune murume wacho rekodha meseji kune iye iyuyu mukadzi kune mudhara kwauri mudhara iwe umudza kuti handichakuda. Saka murume wangu ndobva atora foni yemukadzi wake iye ndobva ati hai inini handichada zvangu handichakuda zvakataura. Kana munhu asisada asasade ndikati uri kumunyepererei kuti hatigare tese number 1. Number 2 uri kumunyepererei kuti hatina kuvaka imba tese, imba iya yamuri kugara muchiita zvamunoda mumba mangu. Ndikanzi ndakavaka ndakabva ndaenda ndikanoshanda kupi ndikabva ndanovaka. Ndikati unoziva kuti Mwari uyu ari kudenga ndewe munhu wese, wedha uchati ndiwakavaka kana una kuvaka, asi munhu wese kana village rekumusha kwenyu rese hapana munhu asingazive stori yako nemi hakuna. Nyangwe neniwo murume wako ranga richingoriwo murume wako rangoriwo rombe rakareba riya rasina haro mari. Remember murume wako anga asinake mari, aingododhivha mota yako chaiva, rangori rombe rakareba chete, anga asina haro mari. Zvandotozivawo zvacho. Ndikati ende ikoko kumukadzi uyu akamunyepera kuti hanzi kunoko ane mabhizinesi, iyo mota yangu iya ichinzi ndeyake. Saka mukadzi uyu akaona mota iyo yangu iyai akati ndaiona mhenepa John apa, akati ndaiona mhenepa yepa uyu, akati hanzi ane contractor ane mabhizinesi, ane vanhu vanomushandira like izvozvo zvaari uko, anitori nemakambani ari kurana ari kumushandira kunoko. Saka mukadzi ndo zvaaindiudza zvese izvozvo, zvikanzi plus iwe uri kunzi aindori kuramba nemakiyi emota dzake. Ndikati mota dzake dzipi? Pamwe pacho ka ndakazongoti it's okay zvaari kukuudza ikoko, because sometimes unoita argue zvinhu situation yayo munoiziva yasisimeli, ndinoita argue ndichida kuprovei kune mukadzi iyei. Ndanangomuti anyway kana saka murume akaita akarekodha message nefoni yemukadzi wake achindiudza kuti hanzi achandida, inoti hanzi ane mukadzi iye munyowani. Panangomuti no it's fine hapana problem, but kombatya dzangu dziri kumba kwenyu because kutori nezvinhu zvangu zvakawanda, taiti tikaenda uko hatitakure hembe ka. Ndikati asi makatodzibvisa here mumba macho kuitira kuti mukadzi uyu asvikoona musina hembe? Zvikanzi dziriko. Ndikati saka zvichadii, dzichauya nani kuno, mibhedha yacho yemukurarira iyo ndeyangu and zvinhu zvakawanda, mapota angu muchaita sei? Zvikanzi zvinhu zvakaona uchida unongoya uzotora hazvina kana basa. Apaitaura pamberi pemudzimai wake iye wacho, unongoya agozotora hazvina kana basa, hazvina bati nyaya yemba iye auri kutora. Ndikati aiwa nyaya yemba haungangondi brush away kuti inini ndinyepe pamberi pemukadzi munyowani kuti aiwa haisi imba yangu handakuivaka. Ndikati I think the best ka imba yekumusha zvayo, but ndakaisa effort yanga iri tori imba yakanaka. Ndikati the best ndichauya ikoko toenda kupi kwamambo vari pamusoro peiwa wamunoziva wai, tonoizaniswa because at least ndikawana mari yangu bheki ako unokwanisa kuisa chi waunoda, hazvina kana zvikanzi yakatsemuka iyo haisina kana basa datoipwanya, ndozvakabva handipindura. Ndikati aiwa kana chero yakatsemuka ndikaita sei, at least chokwadi chinofanira kubuda pachena plus dai wakati uchinyenga mukadzi wako womuudza chokwadi. Ndine mukadzi wanga handinaye asi handichamuda, but wakabva wati hanzi handina mukadzi ndiri bhachura, zvese izvi ndakaita ndega izvi, mapota ari mumba muno munhu agogo. Mukadzi uya bhasi tanga kuchinditumira mameseji, zvikanzi murume wako akati hanzi anotokuti gogo kana uri kunoko unotonzi gogo iwewe. Saka hapana. Mukadzi yari makore mangani? Mukadzi yari makore mangani akarorwa? Handizivi sisimindi, handizivi bva ndichakutumirai mafotos ake mumono mozondikompea ipo pai. Unoona mudhara kazvikuitika, uri kuona zvazvikuitika pamudhara, uri kuona mudhara mistake yawakaita ndeyekuti chibva pakutanga, mistake yawakaita ndeyekunovaka kumusha kwavo. That is the biggest mistake yawakaita, yekuti wakanovaka mumusha mavo imomo, and now this rombe refu iri rakukutora advantage yekuti wakavaka mumusha mavo, and position yekumusha kwavo kuyakuyaka antika chero kazoenda kumusoro vanogona kutomira nevava nokuti vanhu vamwe chete antikona. So ndo advantage yakuitira iyoyo. But sisimeli ndambokubvunzai kuti ndasangana nemurume handiti tarorana titori mukadzi nemurume handiti saka zvakaipa here kuti nini nditora ndida kuvaka musha? Zvakanaka, zvasina kuipa, but ndo mistake yacho ndo pawakatokubatira ipapo, hazvina kuipa handiona. But dei wanga uine mwana ipapo, dei wakavaka handiona, but zvinhu zvotinongosingaoni because maitodanana kapaya maidanana
andiona. So but now ndozvavari kutoshandisa izvozvo zvasina kuipa nezvinoita munhu usanenge aroorwa munovakamo. But ileseni iyi kune vacharoorwa iyo iyi next time anzi munhu anditumira mari sitsi emari yemurume wangu yawaidya ndiyo chema yako. Okay, mirai munzwe, ndo kune vachazopinda mamarriages. muri kudzidzai from this case guys. Kana wave nemurume wako kozvinoka tsvakai kwenyu kokunovaka kuri neutral. Find your own space yekunovaka kwenyu kokuti munoshanyirana nevabereki vemurume mushanyirana nevabereki vemukadzi, nokuti mukapinda mumusha imomo chaimo patiri neera endera mberi kona. Saka ndingangoti ndomistake yandakaita. Saka of course akutora advantage hazvinazvo mhosva. Mukadzi uye ari kuzvitanzi ndiye anonditumira kuti hanzi murume wako aita unake, murume wako akazoti haudai, murume wako akazoti unoti chakati, achitaura zvinhu zvakawandisa zvaanoda nezvangu. Ndosaka ndabvunza kuti ane makore mangani, because zvamukutaura zvinowanzotwa nevana vadiki. Handifuni kuti mazera ati kurei ungakora uchisendera mumwe mukadzi uchimuudza zvinhu zvakati totoziva kuti varume vanonyepa. Handina nguva yekusaranisa nemumwe mukadzi, handisi maona. Ndosaka ndabvunza kuti ane makore mangani. Unogona kuwana kuti ari ma20s mwana yeye kana kuti kuma early 30s, handiti mazviona. So panogona kuvepo pane era ipo paya. And I think the other era yakaitika kola muzati kudini, maybe hamuna kureader because you were too excited. Ndoda kuza chokwadi mningi wangu mkoma kuti unyatsokunzwisisa. Imwe era yakaitika paya chaiko handiti hamuna kureader. Imi pamakapinda mumusha iwo wakapinda uine mari, murume uyu rombere yako refu iranga risina mari, handitiona. Ende iwewe murume uyu paaitofamba achidriver latest Isuzu time yayi yanga latest kapapa ichangobuda ndio mota driver yako iwewe. Munhu aitomhanya nevakadzi vakawanda vachiti munhu yani tuntu wake yanga latest Isuzu papa. Munhu wese ane mari yake, vasingazoti mari iri kuitwa newe. Iwe ndiwo wanga ari munhu wema contracts, ndiwo munhu angari achita mari dzese. Iye aitoshandira iwewe. Vanhu vanenge vakadzi vanenge vasingaudzwi izvozvo, antiona. So even kumusha kwacho they wanted to use you kuti hama yavo iyi ikwanise kusvika kwairi kuda kuti isvike, handika. But pa marriage chaipo paya zvangu, my sister, I could not tell you at that time because you were happy and you were in love. Dei zvaikudzati wangori mwana mai vangu simukoma wangu panguva yandaikuudza kuti don't invest in this family because it was bound to happen. Vaitoda mukadzi wechidiki paya, vaitoda mwana wechidiki, varitoda vana vasukurumu. Remember mwana mukomana kaya muimba mumaroyal families waya. Saka panotodiwa vana ipo paya, varitoda vana vake ipo paya, vanozosara vari maraining whatever kana kuti kudini. So ipapa ndo pakaita era ipo paya. But andagona kuda kukudza because you were happy and you were in love. Ndo era ipo paya. That's the biggest. Ndo yega nyari kukanganisa. Ndo pa iye murume kunoshova ndati anenge achitokuda. Andiona, but ane pressure kubva kuhama uko. Andiona kuti tinoda achasara ari ngikiri kana kanzi ava vafa. Andiona tikuda vana panapa. Andiona zvona toda kudai. And iwo we know kuti nemakore neage sometimes azvichaiti. Ndo era iripo wangori murudo tinenge singazivi vakazochiti ndichagara because love has no age. Ndo chokwadi, andiona. But position yemurume uya kumba kwake manje pressure yatobva kuhama. You might find kuti munhu zvawataura kuti sisi vake vaiziva kwataipa taenda kumusha kuholiday kuChristmas next day yachona ishamwari sisi vake sisi vacho ndo vakatoronga direseri zvakatonga nefamily and ona kuti family yese vaizviziva kuna kana one akakutipa kuti ndo zvikuitika. Andiona akatotsvagirwa mukadzi uyu ndowe family. Mukadzi uyu akaroorerwa nefamily. So as much as it's a story we sympathize with you semukadzi, no woman should go through this. Zvinotongobata zvinotongokurwadza. But my sister, on this one ndo yekuti you have to move on. Chaiko zvinorwadza. It's a phase yekuti ucharwadziwa. Andiona neheartbreak inokodza munhu wese. Asi after wapora you pick up the piece and you move on. The other thing that I want to ask you is iwewe kwenyuwo kumusha kwaunoberekwa hakuna here sveko? Kwedu zviriko. Because hakuna musha usina zvinhu zvawo. Because from zvisi zvakutaura izvi tingazoti hedu kwakanga karogwa kwaka kune mbuya vairoya vava vamwe ndwatinotantika. But wakabuda mumusha mavo, wabuda mumusha mavo hauchachokuita navo. Nyora idzo inyora dzotogona ngotsvagana nokukwesha nyora idzo kutokwesha chako vakadzibvisa. Andiona that connection fanodambuka.
but kwazvinenge zvakungoteverera zvichitevera zvakuafekta kubasa noupenyu hwako then panenge patove neera zvinogona kutovewo zvimwe zvinhu zvekumusha kwenyu zvitokuteverera zvekumusha kwedu handiroti sisimaila ndiroti kumusha kwedu hagona zvinhu zviriko zvisingane zviriko handiti but kumusha kwedu like kufamily kwedu tiri 4 vamwe vanhu vese ava zvinhu zvavo zvokufamba zvakanaka hapana kana unless kana ndiri ndakasacrifice asi 4 vanhu mufamily medu 1 ndi-chartered accountant, mumwe wacho ndilawyer, mumwe wacho ndinesi ku-UK ikoko, 2 havanogara ku-UK ikoko, mumwe wacho anogara kuHarare, ndilawyer kuHarare. Saka kumba kwedu zviriko, dai zviri kunetsawo vamwe mufamily muri kuona. So vese vakagara zvakanaka, hapana kana dambudziko kana 1 andi muri kuona. That's why ndiri kuzvifunga ndiri kuzvirelata nekwandakabva because that guy anotanza kuti ndichadzokera kwaari okutanga hanzi zvichandinetsa kusvikira ndadzokera kwaari ndo zvandakanzwa kunzi ndo zvaanoita handi munoona. Okay. Moving on, I'll move on, Sis Mary. But it's something that I needed a family to cry on to. Yeah, to talk to. Yes, I understand. Family yangu inini chaiko vese, to be honest with you, vanga vari against this, the same things zvamamuchitaura izvozvo kuti unonotora munhu asina chanokubatsira futi muupenyu and iwo ndiwo unongori like the big runner wacho. Vanga vangoriwo havangazobva varegedza kumhoresa munhu but vanga vangoneka kaka kungoti zvokubva nekupi zvichienda upende munozova vabereki vanenge vafunga kuti mwana wedu ari kushandiswa ari kuseenzeswa zvese zvamukutaura vakanovaka kumusha kwavo ndakatukwa nemhuri but because yekuti inini ndakaitofunga kuti no ndawana somewhere to settle ndizvozvo handi munoona saka it's not only you muri kundituka ndakatuka nemhuri yese vari against izvozvo kuti waishanda mari yako instead dekuzviimprova iwo unovaka kumusha kwevanhu but remember futi kuti kuvaka kumusha like rural hazvizi zvinhu zvofanira kunyanyorwadza vanhu because zvidhina zvezve zvekumusha zvekukanya. Right, now that you have said it yourself kuti kuvaka kumusha hazvinyanyi kurwadza, saka inini ndoda kuti iwe usanyanya kurwadza. Wakavaka nezvidhina zvekumusha zvinopisirwa izvozvo zvisina nyanyi kudhura. Move on. There's no need for you to keep on fighting imba yekumusha. The mistake, the wrong, the deed has been done already. Chavepo iwo is to pick up the pieces and move on. Munhu uyu atove nemukadzi ende mukadzi uyu chokwadika chitsvagwe chazondudza udzoko chitudza panapa mukadzi uyu akatotsvagirwa nehama dzake because pakutodiwa vana apa mukomana yadiraining chief kana baba vake vachinge vashaika andiona saka panotodiwa vana aikona kuti hanzi ndichatsvaga kandi ndizvo zvakatoitika family. Yes, and the reason ndiyo ndatokupa iyoyi reason of which vakaita zvakaipa handitika chandinoziva chaifanwa kuti vaite ameno kuti ndiri wrong here guys ndibatsirewo ndaona tete masana ndakona mucomment section imimi ndimi munozvarwa kwani kumadzimamboko handitika ndoda kuti mundibatsirewo handiti munyasondibatsirawo apa scenario iyi zvavaifanwa kuti vaite kana vaida mumwe mukadzi anouya achizvara vamwe vana handitika considering kuti uyu haachakwanisi kuti aite vana paariko zvino izvi vanga vasingafanira kuti vasume uyu here nokuti unobvunza kuti vakadzi 2 kana 3 handitika kuti ndiri kuda kutora vomupa mareasons it is a family she was going to understand uyu tete mazoda kuedwa handimona mirai ndikuedhei vomupa mareasons handitika kuti honai zvakadai uyu kuzotakarorwa mumhuri yakaita sei ngobvuma zvoitwa pasina mameseji pasina kutsvinyirana pasina zvikuitika zvisezvi zvandizvo here zvaifanwa kuitika gaindai guys tete masanda okay yaed hello maswera sejeje yaedaka muri kutaura zvakanaka chaizvo ipapapo pataurwa ipapo nokuti kazhinji muvhoni anokwanisa kuita muvhoni munhu ari kurwadziwa tiri kunzwa kuchema kwake kukadzi zvinorwadza zvimwe zvisingaite ende hazvitichitarisira kuti zviitike kune umwe munhu asi zvichazambosvika kune umwe munhu haakwanise kuzvinzwisisa situation yakafanana neiyi saka
saka ivo zvavaifanirwa kuita nesituation iyo iripo vaitogara naye pasi mune dzakanaka ivo madzitete nanani ivo kana tete vake varipo nekuti dambudziko racho ranga riripo idambudziko ranga richizikanwa votitaurana naye then pobviswa mombe chaichai yekutosuma kuti aiwa isusu chatiri kuita ndechekuita sei kuberekerwawo. Hold on. Watikona ndina dambudziko rekuita mwana inini but iye ndiye akanga ati ane vana vake hobho varikoko angati hanzi hatisi kuda vana zvoti zvekunyaya vana ka handina dambudziko rekuita mwana inini even wane zvake oraiti tomboti nekuti naye wakura ini ndakurawo asi handina dambudziko rekuita mwana ndikungoti ndikorekte situation but iye akanga akanzi haasi kuda noti ane vana vakawanda kare inini kola mirandizvekere kumashure kola titoda kuzva vatibatsirane pashure apa mataura mukati mimi zviri kungorambawo hasvo mune 7 years muri relationship nemunhu ushu handiti mune 7 years muri relationship handitika because patakasangana akanga ati kuda mwana and then inini ndatanga kutora dhepu handi muri kuona zvoti dai zvazvo kunze ngati situation iyo pa 7 years shuwa ringadai rakaclear ndakatozoita nhumbi yacho ndakatoita mwana akutofamba but well, it is what it is. Akusi kuti ndakati handigoni ndakatadza ndine vana ndakatozvara ini. Aiwa kola don't take offense kana ndichiti kuti hamchagoni kuzvara honai pane pekuti mazera handika mukona like ma40 kuti ukasvika 14 39 40 ndoda kuza ichokwadi 39 40 even the doctor will tell you kuti your chances of becoming pregnant are slim. Muri kunzwisisa whether uri kuma-contraceptive zvitori zvinhu zvitozikamwa zviri general vanhu vanozve vakuda vanozita womalakiwo voitawo vana kuma-40 something 50wo azvezva ndezvamwari zviya asi kazhinji kachona handitika inonzi munoti chigaizi inonzi vanese ari muconversation taura inonzi premenopause ndiyo premenopause vamwe vanotanga kana pa37 chaipo premenopause pa37 chaipo chaipo inotanga kuti anga kutoita tumasainzi tumachii handimaona noti kuti anenge atove pamenopause but anenge atotanga kuita tumasaini for years achiita tumasaini tozosvika apinda ipapo saka mukaenda chemukaverenga chaipo chemukaenda kwadhokta kwandokudza izvozvo vanhu vari kurumidza kuenda kumenopause mazuva ano mufunge ndine mwana ari pano padiaris panapa mwana ari padiaris panapa akapinda pamenopause at 34 zviramba tazviti you can't be pamenopause tisati avepo isusu iwopinda hazvigoni handika akatenderera akafamba akambotanga chinda ndikapesana inda kwadhokta kumagirikiri munhu ane murume akane mari vakaenda kumadhoktas handika akataudzwa kuti menopause zvinosiyana akabvunzwa history yekumba kwavo anga asingazivi zvakakwana akazonobvunza handika kumba kwavo akaudzwa kuti mai vake vakaenda same airtime iyoyo ndo pakaenda uye arikutanzi ndakatotanga chioniso how old are you chioniso so ndopenda ndokuzama kurevera iyoyo hanzi ndakapinda 41 you see what I'm saying ndine mwana ari padialis akapinda 34 ndikatozviramba tazviti ndina ifoni kola iri kuita nesi kunoko ndimona right tete masada endera mberi tete masivanda tichida kutobvunza kuti mune nhingikiro here foni iri kukwanisa kufonwa because kunoku iri kuita maungira zvahandida chandiri kunzwa hamungati foni mukatiisirawo apa tifone alright ndichaisa nhamba mufoni mimi mirai ndikuedhei paari pakoni iyoyo dodai ndaidonedzei ani muri kuona guys menopause ainyadzisi guys because vakadzi vese uchitongourarama chete uri kutongokura and at some point you get there handimaona you like it or not at some point you get there handimazviona saka it's something zvokuti tinotoziva kuti tichitorarama nazvo tinotosvika whether we like it or not handimaona gaiti ndieditete vasana but enderera mberi akokona kana une chaudafanira chimirira mamakoleza because ndakwanda kutoti tikuenda through the same problem yako iyoyi tigonzwawo vamwe raichitaura itete ipapa ndapinda zvatati titsanangura zviya zviya kuri kuti zvemubvunzo wamabvunzwa pai iwoyo wokuti iyi nhingikiri yavatete zvinoitwa pachiti vanhu ipo vanhu vanozodi ndizvo izvozvo zvinenge chifanira kuitwa
izvi zvokuti iwe uchitoziva kuti hamuchakwanisa kuita mwana hapana zvekuita hapana pasina imwewo way out saka kuzonoita zvezvo zvokutorerwa zvezvo usingazive uchizonzwi ndo izvozvo izvi zvinozorwadza manje but kutaura chokwadi murume uyo akakanganisa wedwe hautore mumwe mukadzi uchienda uchinomupinza mubedroom remumwe mukadzi mumwe mukadzi kuti aenda anobata midziyo network yaviri kunetsa aiwa ivhoni zvinosiyana nemusana wamai vako sha ivhoni chikasha vakoma zvinosiyana nemusana wekumba kwenyu zviya ndosaka ndichiti kune mwana ndakamurambira inini akanzi nadhokta enda unouya nefamily history akauya nayo zvinoenderana nenhingikiri zvinotedza zvinoenda neropa zviya nemusana wekumba kwenyu handimaona zvinoenderana nemusana kumba kwenyu zviya hazvingo what happens to you is not what is going to happen to me vanhu vanotosiyana right enderai mberi henyu kola ndofunga vadona tete maswana yes saka ndo nyaya yacho sismeli I will be strong just like another woman but it's not easy. Yes, it's not. Kuti ndozvinongoitika muupenyu hwako the reason endaya hangu amuri kungoti ndingoita vent unongo akangogara wega uchingofunga kuti why are things happening to you even inge iriyo situation yacho but it's very painful to be the last one to know kuti zviri kuitika. Remember kuti even after January family vanatete vanenge vachinditumira kuti tichengerewo zvakati titewo zvakati mufunge iwe uchiita nerudo unonge uchiitira munhu wese nerudo uchingoti hano pakubatsirana pakuroorwa paipai but kuti pane munhu anokudza kuti hano pane imwe development iri kuitika kunoko hapana uzoziva pekupedzesera vanhu vatopa maadvanced stages zvinongorwadza no wait achiri murudo haana akarohwa nesurprise. Remember uyu nemurume wake vari kuti kuronga zvinhu zvemumba medu vatoenda kumusha kwemurume muri bati ndombosara kanzi kune zvikutoitika handiwaona so obvious unenge uchiri kuda munhu wako handiwaona unenge uchiri kuda munhu wako unenge uri murudo unenge uri mumarriage ari mumarriage haasi kuziva kuti akurongerwa jende kuseri saka achiri murudo obvious anoda munhu wake but akutongoona situation yavepo ende isusu ndo patopinda sevamwe vake to tell her the truth and to stand by her nekumcomforta kuti hona wangu uri kuda munhu wako yes but zvazviri right now ndo zvitoripo we are there to support her to accept ndo zvatovepo and to be with her murodzi yekuti aite move on upenyu hwake because zvinorwadza imagine ndakagara mumba unenge unaye munhu mumba munomu iye nditoronga zvimwe kuseri ndikutonga tikuronga life the next thing boom unongoona amastatus guys newe unoita sei unowacheko guys unogona kuti akatosimba vamwe vanofa ndo panozomwawo mapoison paya handiti maona so my sister izvika izvi one chekutanga hausiwe watanga ndida kuzovhurira malaini vamwe vafonewo watanga kuitigwa izvi ende hausiwe kupedzisira uri kunzwa zvangokurova neshoku chete because you were not expecting it wakasingazvitarisiri handitika ende zvemba yauri kutokavaka my sister pafair ka iwewe iyi haisi hondo yako yekurwa stop fighting for that imba vakati vane ngozi yavo yavakazvitakurira voga yavari handizi kuti vanhu vavanhu vakaita sei vanhu vanobva mudzimba dzemadzishe vanoziva chivanhu vanotora mwe mukadzi womurika chati pamubhedha wako zvavanoziva ingozi yavo yavakazvitakurira yavakatasana nayo in the next 10 years or 20 years or 30 years zvichangova affecta zvimwezvi because kunonzi ndicharova vana nezvi zvemadzibaba avo handiona so we just wanted to move on hamene chitima sandavadzoka kuti vangave nemwe advice here yavangada kupa pati as it is right now kana vari kurwa newe vachida imba ikai unogona kufira imba yausingasivi unogona kufira imba iyoyo wakavaka sismeni ndatiri kumbira kuvhunza kuti handiti anga achitaura kuti kuvhileji kumusha kwakavakwa imba ichi achivaka ikokoko kune midziyo yake tinokwanisa kumusimbisa kuti muvhoni asi munonyatsoziva kuti semunhu womukadzi anenge aita chinhu chako chero chipeneti chaicho chero ukaita muvhoni haufa wakachikanganwa unongoramba uchingozvitaura zvichirwadza saka ikokoko kumusha ikokoko endawo kumadzimambo ekokoko wenda unotaura nyaya yako
kana wataura nyaya yako ikokoko vokwanisa kuti ivo since murume uyu adecide kana ndichanemwe mukadzi uyu achakwanisa kuti azvite sei azozvakira ngavakudzorere wonyora makosti ezvinhu zvako zvese zvawakashandisa kana vachibvisa dziri mombe wobvisa dziri mombe kana uchizitengesa ugozitengesa wega kana vachibvisa iri mari wobvisa iri mari wozwa kuti aiwa izvozvozvo zvaita sezvapera kuti usazoita ramba uchiita zvigumbu because togona kuti muvhoni haisi nyore kuti wavaka musasoko wavaka zvaungofanana nongodzibuda muno because iwe ungosina kutombobvisa kana hembe dzako kana chii mapoto ako zvinhu zvako zvipotepotse kana kutozopfekerwa hembe saka since vakadaro anenge achitofanira kutoripa futi munhu uyu kupinza kwaakaita munhu yemba mako iwewo kana wakuita muvhoni uchidza kuti achadzokera ikoko ripa udzorerwe zvinhu zvako ndo zvandiri kufungawo nekuti Maswanda hazvizoiti guva pasi here izvi vanhu vacho asi vanotyisa kuita murombo kungotaurawo kuti kana vachigona kumubhira handitika hakuna anombouya pachinhu changu chandakaita sisimeli zvakangofanana nemimimi mumwe mukadzi akauya achisviko kuti wongopinda ke mimi muchibuda mongobuda makadaro nezvinhu zvese zvangosara munoprifeya chi hamuprifeyi kana guva racho muvhoni ikaramba ichingotwa muvhoni varume vanojaira ava handizivi vanhu vanojaira kungoenda vongoshandisa vanhu kana vashandisa vanhu vachivatorera pfuma dzavo wonyepera munhu kuti ndiri kukuda ndinoda kuvaka musha datsoe mukadzi wika akavaka musha wacho saka uyu zvaasada musha wacho naye ngavamudzorere twake hakuna kana guva rinenge rinomboitika paanorwirwa newakwake nedeka hakuna chiripo chiitaka kuitika iko zvine zviraiti sekuti kwanikwa kuripo kwachona ndokumusha kwacho kuri kuitika zvinhu zvese kwanikwa kunoripota kwacho kana kune madzimambo nhara enhingikiri enzvimbo kwamambo kunongoendwa kwamambo kunoendwa hakuna mambo chero akavewa panext door kana pachi angatinzi nhasi anozopindira panyaya yekuti aiwa iwewe ingoende zviri raiti uyu mukadzi aripo ngaagara zviite because madzimambo vaive vanhu vanotedzera chivanhu vanotozviziva kuti kunge mumba muya mune kana poto yemukadzi uyu kana mune kana dhirezi rake nezvidhinha izvozvozvo dzese zvaakatenga nekuvaka musha uyu vanotozoti ngozi ende ngozi kana ichiuya inogona kunge iripo ichiuira kana pamba ipapo but vanozviziva ndosaka vachizotonga vachiti ngaparipo ngaparipo havadi zvinhu zvinokanganisa nharaunda yavo tete Maswanda ndiri kuzama kuti kwanikwa kuenda kunoripota kwachona ndo vari kuita izvi ivavo vachona ivavo uyu akaroorwa kwamambo oraiti muroora wamambo yes hazvina kumboshata chinoitika mumadzimambo tinogona kuti tine dunhu rimwe ritina mambo unoyu tobva tati dunhu rimwe retine mumwe mambo watinenge tinaye anoenda ikoko vanosamonwa nemumwe mambo kungoti hatizive zvakangofanana nekuti muno mumaharare muzimbabwe munomu handiti tinototi kansela wekuhaifiridzi ndeuyu kansela wekubudiriro ndeuyu kansela wekuditi saka iwewo kana uchingori mumba makansela wekubudiriro murimo muri kuitika izvozvozvo unoendawo kuna kansela wekuhaifiridzi right saka handizivi manje kona muri kuzvinzwa apa kuti madisaida kuti moita sei do you have to fight for zvinhu zviri mumba menyu nemba moenda kwanzi kune mwe mabari panext papapa kana mada kudzifambira nyaya dzacho kana kuti mudi chandoziva kuti this is hating zvinotorwadza apa nsandaziva hangu kuti njoita sei remember kuti apa ndazonyatsoziva zvese izvi it's only 2 weeks asati zvinhu zvake mumba munomu nditori nazvo zvinhu zvake zvesewo iye handi munoona saka mama akabuda pachena kuti hachabuda here kana kuti wakangoziva zviri kuitika ndakaziva zviri kuitika achibvaisa audio aine mukadzi wacho but paakazotaura akazonditi hanzi usazvitedzere zvaizvaenda ndakadhakwa plus ndaitauriswa nevanhu kuti ningini munongozivawo zvinoita varume hama dzangu munongozvizivawo tinoti varume asi uyu anoita zvake ega kuna varume vanozosvika ipapo hanzi wakapiwa nani gupuro saka hapana uri mukadzi anozikanwa musha wakapiwa nani gupuro zvikanzi usatedzere zvevanhu ava vaitaura ivavo wacho vaindifonera vacho saka kunge wangoendawo kumba kwako wavhakacha kumba kwako wakambozvitawo here wosikonakueseni yakonenge ndikoko zvinofamba sei
makiye kumba kwangu nditori nawo kunokuya neaseti yake indi neyangu saka zviri possible kuti ndogona kungoenda ndonosvika but ini ndaifunga pamwe pandinoenda ndenda kuenda norongedza zvinhu zvangu hangu ndoisa mota ndobva ndosiya ndisina zvinhu because chinonetsa nenyaya yemba kune even mabhurugu angu chaiwo hauzive zvavanozoita nawo ende vakadzi vanyu vanhu vanenge vachida kudiwa hauzive zvavanotunga zvinhu zvako achienda unoita nazvo saka kuzvisiya ikoko kana kuita sei it's another story but bete ndibvise zvinhu zvangu kahebe dzako but mubvunzo zvangu first question caller ndeyekudai so do you still love your husband? Yeah, ndabokenda mubvunzo taura chokwadi. Be honest with us, your sisters. Do you still love your husband? Kumuda, but of course, the answer yes or no. Do you still love? Because do you still love your husband? Yes, simple. Yes, yes. Saka zvotoita patitema sada takuda kuti tichitamba nyaya yemukadzi murume wacho anondiziva anotondiziva munhu wekuti anga asina problem neni unless akaita problem masure because akatombodriver mota nemukadzi wake just kungondivhizitirawo zvavo kuRustenburg uko tikatoswera the whole day tiri tese tichigocha tichidini anoona saka my sister if you can give me number yemurume andika natete ava titori naye kuseni kana muchida murume wako chiwo chiye anopindura chiti kudii zvinobuda muromo make vakataurwa navo tsipimeni vanogona kungoti muchitaura navo handiti varume vanonyepa kuti nyaya ipere imimi dai ndimatotaura izvozvi zvinhai mainini tambaizva kana masvika pasituation zvinoitwa munozviziva iya roshoni handingakwanise kutaura iyoyo kana mangoti yesi chete chifaitirai murwe kuti murume wenyu munge muinaye chete zvatopera handitambisa mabvigeta uti pamba muchina access nepamba penyu zvese zvichirinamizvo aiwa tete aiwa right now zvinhu zvine 2 weeks chete izvi she can't do that munhu ari kugurwadziwa inzwai tete remember mukadzi ari kumusha ane backup yemumhuri akaroorwa nemhuri muri kuona the reason why ndikuti tiende pamurume handisi kuti ngaitirwe chakaipa sisimeni kana kunoita hondo matimimi she must fight haiwini hondo iyi kumusha nokuti musha wese hatisi kuda hondo saka murikuti afaite sei imi because ndada kungoti chite zvinhu zviri clean zviri smart pamwe makanatsa kunzwa ndiri kutaura kuti zvakafanana neregetaure ndiri imini pamwe mungadzwe zvishona yamuri kutaura inini sisimene zvinongu ndichida murume wangu ndichida imba yangu ndikasangana nezvinhu zvakadai so ndinorwa ndimire kuita mukomereti kwete kurwa nezvibhakera kana kurwa nepamuromo ndinoziva marwire andinoita ya muri kunzwisisa shona iyoyoyo yes tinewo marwire andinokwanisa kuita ayaya akanaka ekuti ndivake imba yangu vada kunditorera vacho vari kuda kudii vachona ivavo votongosuduruka vega ndine marwire angu andinoita ndanzwisisa saka tete pasana munogona kubatsira here mukadzi so tongomuti auye kuzimbabwe kokoko ndotomuudza ndoudza imimi iye hake ngaasauya kwani inini ndokupai imimi ndokuudzai ya kana ndakuudzai tokwira mangwana usvikotamba nyaya dzako wodzokera kuna sisimende kana kuna nawenedzepesi uchitodza kuti zvakamira sei chete tiri kuda testimony pano musajaidzire mangwana masinguzi anowandisa hatidaro hakuna munhu anodya zvinhu zvaasina kukohwa right how do you say about this call ndazvinzwa hangu sisimeli kungoti taurako you are free sununguka hapana munhu anoda munozvati chii like at my age hapana munhu anoda kuti apinda mba iyi abuda apinda mba iyi unongo chitofaitirawo kuti imba yako iyoyo yauinayo iyoyo igarisike zvakanaka number 1 number 2 considering kuti unenge wabatowesta muupenyu hwako
nemunhu iyeye mune matoita zvakawanda zvezvo. It's not easy even zvamukutaura kuti taura kuti uchiri kumuda here kana kuti uchiri kumuda. Remember kuti it's only 2 weeks dzandikutaura idzi. Aiwa, tabvunza mubvunzo kola because hatidi kukupa ureta uri vulnerable because zvine 2 weeks chete. Hatidi kukupa chinhu cheadvice kuti mangwana unenge ototi ndiyo vakandidai handiona ndichatabvunza because we can still help you to fight for your marriage sezvawataura tokuida. Handinoda takutotsvaga mawezi kuti kutasetimaite marriage yako. Ndiwangoti chauchadi taingotsvagawo kuti poitwa sei kuti tikubatsire kuti uite move on. Handiona. Saka zvawati iwe uri kuda munhu wako takutotsvaga way kuti wofaitira marriage yako because iwe uri kuda imba yako. Ndisadabvunza mubvunzo iwoyo because hatigoni kurambanisai and we can't decide for you. Handiona. So is apa patitaura solution watopiwa kudhara Tete is very ready handika to help you fight for your marriage. Handiti ndosaka ndati are you ready also iwewe? Yes. Kana zviri zveminamatona matochi mangwana na 10 o'clock. Yeah. Pane chamakwidza chiri kusvika pamba panapa mangwana na 10 havadise. Hapana sendi ndinozwa. Sisimeli munofona mukonekta mamamisa pavideo call. I think vanosvika ndofunga kuma 11 vari kubva kure. Saka hapana sendi rinodiwa. Sendi chadzofunga kuti tumira. Mazvinzwa kana zviri zvetoti kana uchingori munamati. Ipapa pamangwana kuma around 11 kuma 12. Vanenge vadonhera vapindira ipo panapa pamusha panapa woitirwa video call wotoitirwa ipapa kana une hama yako kana munin'ina kana kuti chii itaiye ndiyaswo kubatira kunoko kana wazoredi wasununguka manje udai ukati hausi kuda izvozvozo ya nokuendesa kuna chatopota murume iyeye ngaapota achikuti mama ndosenzesa mari here kana kuti aiwa nekuti ndiye atanga pamuromo. Ndaziona guys. Kwaita chitopota kwachibasivandako chatopota chomunhu. Kuti kuti mari unoda chese here kana kutoda chivanhu. Yakesanga chinwana udoro kubvawa. Ya, nekuti ndiye adena aita pamuromo adena. Munhu ngaaliswe. Muna hatisi kuda zvekuti vanhu madzimai varambe muchingoita masingle. Kungoita single chete. Muvhoni nani? Because unenge wakanyatsokuchengetedza marriage yako uri honest usingaiti dai ndiri munhu anoenda achingotiwo nhasi uri apo mangwana rapo zvine zvisina kana basa because unongotingoziva kuti une backup but ndingataura pachirimemba vamwe vanogona kuzongoconnect kudarika kuma40s mwana mucheche wanezuro una ari kunwa mukaka pamuno ndo zvamunoti hanzi neeji kuita ndikasando vakarogwa izvi zvako French marriage precious. Yes. Aiwa zvandikutaurira ndezvekuti hapo unenge usingade zvekuti apo waenda unorara mubhedha wemurume uno nhasi 2 years mangwana wabuda 3 years waapo unenge wangoti wopandazororera ndopandazororera ende inandinatata kuti unoregedza dehwe richioma dehwe rinopetwa richiri nyoro ndokushaya natete kwacho ikoko. Inini hangu handina tsitsi nengoni nevarume vanoshungurudza kana kuda kunotorera second wife kuisa pamba hangu handina tsitsi. Handidi kunyepa handina kana tsitsi. Ende second wife yacho ndoziva hangu kuti varume anotora vakadzi kana kuti vanoita chure but iyi yakabva yasvikopuhwa mapapiro ekuti anondifonera achinditorera mafoto ezvinhu zviri mupama angu tete achinditi murume anenge atopanduka anenge apanduka izvo zvangachitaura kuti zvipfeko zvemukati izvi zvinoda kugara zvabviswa vanhu vakushereketa mazuva ano vakushereketa zvekuti inini ndanga ndiri inini ina ndiri kutorerwa chikafu pamuromo handizvifariri chikafu kechi hapana kana zvifarira ndosaka tiri kuuya kuzozvitaura dai zvazvo zvisina basa dai tisina kutombouya kumaplatform kunoita vent out because unenge uchifa mwoyo wako unenge uchikurwadza uchizvifira uri mumba mako ndosaka muchizoa mwana azoita suicide azoita sei because unenge uchirwadziwa but kurwadziwa kwangu inini kaka handisi kuda kukuratidza kune mhuri iyoyo mukunzwisisa ndakanyarara kunoku as if I'm happy with everything but it's killing me inside. Of course. Aiwa zvinorwadza ini ndakamboitambuka ndosaka uchindoona voice rangu richisumuka stereke kudai so ndakamboitambuka inini ndakaitambuka nemwana anga
ndakatorerwa mwana anga ane 20 years unonzwisisa. Yes. Mwana iye aida kugara achiita mafanizo ekundifonera achitukirira achifona achitukirira. Saka aindiri kudenhwa handiti madenha kwaita rombo waidi wazvara nemurume wangu zvakanaka handiti wakunitukira akarikitwa nemurume kurikitwa kufenda kudirwa mvura azvitwa. WhatsApp yenyu inenge ichifuta WhatsApp yenyu nhasi ichafuta nhasi. Aiwa vachandidengekire vanotumira inini nenhandike vandifarire zvemawhatsapp izvi vanotouya kwamuri. Mimi ndimi platform yeplus munoziva kuti hatite izvozvo zvose zimene tiri kutobatsira uyu nekuti uyu aita sei auya plus mandikwidzawo ndauyawo panapa. Akarikitwa mwana iyeye zvokuti dai maibvumira zita panapa ndaikudzai zita nyaya iyoyi yakaitika. Taurai zvenyu zita nana basa. Ainzi Zoro. Izvamuri kuti muri kutya mafamily dzanga atorwa kufamily hombe chaiyo but akarikitwa nhumbu yake akazosarawo izvara kana nemwana iyeye kana nebhethi chari hada kutengerwa kana nesendi right now since 2009 haasati adya sendi nemumoyo. Ndo zvatinoita ukatiitira utsinye tinokuitira utsinye nekuti hakuna munhu ane right yekusvika kuti munhu ngaabve pamba pake ndigara. Hakuna munhu anokohwa chinhu chaanenge asina kudyara. Inini ukada kutamba nepamurume kutamba nepandinotundira tamba nekumwe kwesoko. Vanoita zvemushonga stereka anoziva n'anga chaizvo ikoko kwamuri ikoko. Uchavhunduke iwe isitira kusema swada mkona ledu. Handisi kumbovanza kana kuda kusita mutsvene panapa nekuti paFacebook ukutamba makumereji yangu handitomboita izvi zvakareruka izvi zvinenge zvichinzi mwari mukati. Ndinoenda kune vane kwete inini kuti hanzi ndonotera kune vetsotso chaidzo vetsotso ende munyama waungaite pandiri ndewekuti upenyu hwako hwese nanhasi mwana ndiri kutaurira 20 years asati arorwa handiti muri kunzwa ndoutsinye wacho handinawo asati izvozvizvi unosemwa nemurume wese for the rest of your life. Ndakufambira chakwe handizeze Vanti munomenyare musikana uyo wokuzonzanza akazouraya musikana uyo wokuzofa uya ifeki iyo yakazonzi nyaya iyoyo ifeki. Inini kana wandigumburitsa kana ndanyatsoona kuti wandinetsa ndikakana tsikadai pese kana chono kana mzizuko ndosvika haisi secret ndinoenda. Yes, ndotozviva izvozvizvi time iyo 2009 ndanga ndisina passport but ndakarijamba bhodha riya ndikazobatwa nemasoja eMozambique musango ndokuitira utsinye. Akandibata masoja munhu iyeye kana uri kundinzwa uchiri kurememba pepe kwawakadanana naTK pepe ya ndikakupropisa ndikambokuyambira ndikakuti siyana nemumafuana ukachagana nemashamwari ako ukandifonera muchititi zichembere nanhasi uchiri kuchema ende handimbofa ndakakuregerera ndekuti dai ndanga ndiri munhu uya akapusaka ndiwongadai wanga uchidya uchiita seugere uchidya rifa rangu handikuregereri. Saka kuona solutions iyo yavepo problem solved. Iwewe wotsaida kutoenda kuchechi here kana toenda kuchivanhu kana kuita zvechechi mangwana kune chitopota chiri kusvika kusene na 2 o'clock ndoita video chiri kubva nepaningikira pamaundari wenuko then ndofona kubva nekudhuzo kune kubhodha uko ndofona chinenge chiri panapa mangwana na 11 mandipa ndinogwa dzangu hondo zvokuti hauzviwisisi zvokuti uyu never understand ndosakuchinaomotwa move on nditaura ndokudza kuti move on nani ndichindeti move on to way inini handirambwe yes handirambwe inini ndotoramba ende kana ndaramba kudai chero ndikada kufuna ndodzokera kana nhasi ndokudzokera kana ndichida because varume ndo vanodzidzisa handiti ya
saka mangwana ipapapa mukazokonekana ikokoko munofona kumangwana kuma 11. No problem. Kana muchindibvumira ndinogona kuzofonera tete after this. No problem. Inini ndiwo kana inini ndoda kuti mukafona muri pamwe chete na6 nekuti 6 ndati vazodzoka pamadiaries panapa handiti vachitaura inyaya yavaunza saka vafana kuzodzoka nemaresults ako kano. Kuna basa nekuti kana kuti uzondifonera nekuti munhu wacho yeye hapana mari dziri kudiwa dzatingachanzi ungazoda kuti ora ichindoita sei kuti ndikwanise kutumira tete mazuva mari hapana sendi rinodiwa hakuna sendi rauri kubvira iwe kana zvinhu zvako zvazonakawo unozotendawo kola you think unonotenda ivo asi ukavapa mari havabvume usazotomboyedzedzera zvezvekuti ndikutumire mari ndikuite sei. Kana uchida kuvatenda unotengawo shuga flour vane makore hawatendere kutambidzwa mari nemunhu anenge abatsirwa. Kana blanketiwo kana chijakete kana zvihembe zvimwe zveshe zvaunoziva kuti hauchadawo kana zvinga zvevana kana zvingava zvemukadzi wacho kana zvavo wopeka ukabeki kako wobva wapa kana uchida ukanda ukashuga ukanda ukashuga asi mari mweya wava hutotendera izvozvo munopesana. Aiwa pakanaka. Tete Masanda ndokumbirawo chinhu wani kana mangwana mukadzi tabata nyaya ndoibata ndofona ini kana ndaibata nyaya mukadzi ikatambirwa nyaya yake ndinokumbira kuti tishande nemunhu iyeye nemadiaries angu please Tete Masanda through imimi ndimunenge muri handiwanzopaipa vanhu vane pamuromo pavanoita panapa pafacebook chete vanonetsa vane pamuromo vanebatsira vanhu vakawanda vane pamuromo vanhu vachoabatsira vanhu vakawanda zvimwe zvezve zvekutodaro zvezve kana ipapapa zvekutanzi kana kuroiwa ndachinzwa nyaya dzenyora idzi dzenyoranyorazvo munhu anokwanisa kukuitira back to send ari padhuze pangu apa ndimbotora kana 10-20 minutes kuenda ipapo kana uchida futi kunzi chi asi iyeye manje zvinozonetsa because munhu yeye ndewechivanhu ane zvemzongo wakuzoisa mari mundiro kana uchiona kuti zvanetsa wafunga kuita utsinye chaivo pachiweshaka ndinoenda newe pachiweshaka takuita kuti uda kuenda pasendinara Mini mukadzi ndeyatondituma kuti ndiite utsinye ndiri munhu ane mwoyo wakanaka zvekuti mwe wakanaka muzodzoka wotaura namwari wako you the god shit with your god kuti atsondokopeme murume adukira nezvinhuwirane woenda wonaita gumo handiti zita rake unoriziva kana uchitoziva kuti dondoko kunoitirwa nevanhu vakawanda chero paunoziva kana masikana kuenda patoireti yepambara ukaona kana mukonde kana mutatu ipapa panezita upuhwa mushongo woitsa ipapo woonawo kuti zvichaita sei mukonde wedu ucheinonohwainosemesa mukonde wedu ndikiri wenapi wejoti saka anotsvaga mikonde mitatu vanhu vasingatembozvenenge yetoitwa iyeya kana kuti yemusango kana kuti fanaka ndainanga ndiri ndaenda yekumpare iyaya matoireti ayekumpare iyaya handiti muyama ukabva muyama unoita ungotsafa wasanganidzana nemikonde imomuyame saka ndo chaiko kunenge kuchidiwa ikoko woende unomusenzesera ipapo andimaona uye ari kunombopuhwa shamu dzake because anofunga kuti ndianotora murume munhu handinatsitsi naye asi wokuti hanzi matukana madii ndinotoregerera zvangu handina basa nazvo handiwanzoda kuda kutonga panyama asi dayakangotora murume oita peace manje anoda kutondiratidza kuti hanzi ndianoona murume akaenda akanonyenga girlfriend tokonya ikakutsvaga ita utsinyi akasakutsvaga unogona kuti anga achibhatwa ikokoko unodhila nemurume unongozaridza kuti mwoyo wakaita sei kana usazano unongoitawo utsinye handizvozvo ndikoko hai tsitsi ndakaregera kare handina sina
right ndiri munhu anotsitsi kuti ndakakura ndine tsitsi but haazvo zvandisina tsitsi ndakafanira kuchikola wakamfotwa chaizvo chaizvo wakuseka ende even tone yako yevoisi yabva yachinja because watonyatsokuona kuswera uchinzikosvima panapa pamadhairis kuita kusvima pandau iya panapa unga piku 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 kuita dze watoya paplatform itori zvaiti ipapapa pawauya ipapapa kutongochema kujaidza kungochema uchemechi uri uchemechi chauri kuchema kuroya zvesha zvapinda nepekunanga unengesera zvapindonanga papi kuti ndinoroya pandinokuaziva ndeyanofanira kuti akuchemere murume achipota chikuchema zvakasiyana nekuti izvi zvekunzi ndanotsvaga nhabhi nhatu dzavanhu uone usoteka zvakangofanana nezvinenge zvichitiwo kuchikristu kuti dangerous prayer is the same thing nokuti pandinoa dangerous prayer anogona kutotora time ayaya sisine anotora time temasiranda but ndikureva kuti zvinenge zvakafanana pakuti painonzi dangerous apa painonzi dangerous apa neapa pandikureva kuti ine sense yekuti zvinogona kunonoka but pakuti dangerous ipapo is also dangerous zvakangofanana zvese kana zvakuzongoita zvinenge zvine effect tinoida panapa tanetsana pano pamafacebook kunenge kwatambirwa kumurume manje kwakumakata pachanda pauchazombopfugama chinhu chinonzi blambi chinonetsa vakomana chinhu chinonzi blambi chinonetsa just like that kungoti just like that guys imi mongoya panapa pahenyu mungoti kwai muvhona simi muchigwira dzenyu family imuri kugwira mudzimba dzenyu uko mutongo yapasokuti kune munhu every time move on masimuzi anoramba chiona inini waindiri kudaroka ndine gurupu randinaro kuseruko masimuzi acho mukaona kuwanda kwaakaita inyaya yekuti vazhinji vacho kana kuzvitarisa vakaita chiramwa ndobva vasiya ukazotarisa so zvinenge zviri koko zvawasiya waita nezvavanozoita kuti kana after 5 years uchiona kudai maini yamunenge muchingoramba mungorimeka maona inoanzotarati nyaya yemuvhoni ngaiitwe pane abuse yekurohwa iyi emotional abuse yekuchungudza nekuti kwete zvokuti kwaita zvomumwe munhu kuura kuti kungurutsa nai muripo vaimwana unoita muvhoni chingeti kana kuda kurova kwacho munhu anoneteswa maoko topedzisira ndiwo unotozopotautomurova uriwe zvinenge zvanetsa kanina idzi zimedi zvingazoda here munoziva pane vamwe varume anoshungurudza kusvika pekupedzisirei manje uya anoda kuti hafura hapo kuda kutukirira kune varume anotukirira uyu manje anonetsa anokonzorwa nanasisi nanatete kuti siyai zviita izvi murume rudzi vanofanira kuti ziti vada kupindira nyaya yako anofanira kuvarova pamberi pako wakatarisa wotobata uriwo andimori kuona zvandiri kutaura ndosaka ndataura kuti ndauya panapa ndakabasikana zveshuwa ndichingofunga kuti just like that after 7 years just like that wovaka imba yako mwe mukadzi watokuti hanzi ndapinda zvisinyore vasikana isinyore right asi ndafunga zvaita yako tapedza timbovhurira vamwe kodzi vamwe vadodotukwa kumwoyo kutsvawo kutaura dzavari kusangana nadzo kana kuti hameno ari kuti ndedzavanadzo here dzavari here kana kuti dzakadzi vakambopindawo hatizivi timokumbonzwawo dzavamwe asi iwewo 11 o'clock mangwana remind me kuma 5 to 10 because ndinogona kukangamwa 5 to 10 so that tifonere chikara kuzimbabwe handiona then ndobva ndakuconnecta woitigwa chinhu choko chocho chaunodi twaunobva waitigwa varume hokoyo varume tana tete vanomiririra mapenze mangwana 5 o'clock kusene vanenge vakumukira vakudzokera allright aiwa no hapana allright so tete maita basa dzokerai mucomment section mese timbohwa vamwe varikuda kufona timbohwa dzakamira sei. Thank you very much tete. Toda tete vanomirira vazukuru vari kuramba ini vazukuru munoona pamuromba munoita masitting muchituka tete iko zvino connections dzinenge vanenge vanadzo hamuchabetsegwi nokuda kwapamuromo muchatambura mamereji imomo zvibatei mushe muwane kubatsirwa zvokana kuita muromo masitting munonyima macontacts ekuti vanenge vachikuonai vasingataura asi vachikuonawo wakambouma paunoenda kuseri kwana kubatsira ipapo saka ndokubata kusera nditapedza life rega timbofonera vamwe timbodzwa at least right now your heart is a little bit flexible right wangu wakafindikana all right
Sure. Right. Guys, isai number mu comment section, isai number 20, isai number guys mu comment section timboisa vamwe, isai number. Hey guys apa I'm supposed to be having 2-3 lives neminas. Ndoenda kubasa mangwana apa ini ndoda kutomboita maskits angu ekukanda fikire sa come on guys. Kan. Ndoita maskits na Shakira sata aenda kubasa kwake. Saka guys, imimi chisa isai number madvina repeat pingirewo number guys vamwe vafoneo. Fona iva ndoda kutaura vaya. Hanzi mukutaura fast kana koma Agnes ndo matauriro angu iwaya asotowa kumaziva saka ndiche sei what do I have to do? This is how I talk. You must get used. Iwewo zvaunoita kana ichitaurisa kudai so tora foni yako ise slow mode so that inobva yauya slow uchininzwa because kundichinjisa chaicho chako taurai shoma. This is how I talk. You should know me by now. Zvakafanira kuti chinja voice rako. This is how I talk. Ndo zvanditori handikwanisi kuzvichinja nziwa mwana wangu kwanzi amen vanotozviziva handimona right advertise Shakira for makeup. Ndakamuti auye kuzoita live achita makeup munyatsokuona achita makeup apa akatanda kuita live achidzidzisa vana mama vasingagoni makeup kuti vakwanise kuzoita makeup. Amen. Ndichamuita anogona makeup manje. Makeup anogona zvake. Anogona makeup. Kune vari kuda kuitwa makeup muchagadzira chifly chake ndomumaketa wiki sama yasvika guys. Vari kudawo kuenda kuma function akasiyana siyanawo kupi please akachipa mongotorewo ndadai Shakira uyo yaimumutore akuite makeup. Okay, hanzi nema nails my individuals. We all come and tell them. Onaita. Ngire apa masura pakuzwa. Audubuda. All right. Shiba uzanda kundambene live yako. Hi guys, how are you? Ndona mama, hi guys, you are. Andi mama. All right, taura. One of my individual lashes and makeup. Nego installa my frontal. I'm available. Thank you. Akachipa akamongo mubata zvemwana weyimongo risina vana ndokupa chakati Shakira okuitaika muchinda izvo zvikwamnenge muchinda handimaona mongo mubatawo ndiyaundiite zvakati uyawo kuitai kana mumaona kana muchinda kuma function uyawo kuitai mumpawo something kudzana Shakira ndedze kwebhi kungotenga hembe kusheini mari dzacho zoitiswe kungotenga iwo mahembe nemawiki mukona mawiki anawo mwana uyu munototi asi unoshura nezera rake dai kune type dzemawigi anenge achingotenga untushaya kuti hanzi mari I want tutorials. Shakira hanzi ndoda kudzidziswa mari panoda kudzidziswa hanzi ndoda kuona fese mwana timunzo kuno kulesta uya kune mafunction akuya uya uonekwe mune yamba mutora uya kukoma yatsomuita onyatso kuitai anokuitai twese ushu Look how I look. How you look with I'm cleaning. Inini hanga ndoda nguva guys kuti ndigare pasi chitiwa zvose zvozvo aya da patience dzachona ini hanzi vakanga Jesu ndikume kwenyu yemwana nyaradzo uya undifonere uya ufone nenyaya yako tinzwe right guys vari kuda kufona chibva imafona tindire kumberi zvakare ndine ibva imafona da kufona nenyaya idzi guys dzevarume vari kuda kushungurudza idzi nyaya yekuti kwa muvhu hanzi anogona kuruka kuruka asati anyatsogona kuruka asa agona anogona but haiwa kuti zvokuti tingati anodoruka vanhu aya zvokutamba hedo achiruka musoro matambira musoro makelika so inzwai guys varume ava mazviona ka zvinoita varume maona varume ava zvinoita varume ava zvinoita varume antimazviona kuti vanotokushungurudzai kuti dai techingodzwa tsitsi chingoti hatigoni kuroya asi sometimes anokutuma kuroya uyu munhu akanovaka musha wake hanzi ane Instagram here ane Instagram rezvekubika ndi Instagram anogona zvakawanda anoita zvekubika bika kuInstagram koko chipeji chacho ndechekubika changa chita chipeji hana ndisingadi zvotaite mazvema social hysteric ndisingadi zvema social media hysteric ndisingadi anoona panoona uchituka papa anochema anoona pano akasangana nemakomenti anenge achikutuka papa anenge akuchema kubatikana saka ndisingadi utaite zvemandingikiri zvema social hysteric ndinenge ndizati kubasa kwamba kubasa kwako iyo wanta zvekuTikTok ndosanyoona kuti TikTok inini handiko anoona TikTok ndakatoti page rangu kuTikTok ndongoti ndikaitawo okandawo but ndototi ivo varishandise rekuTikTok because ini ndakachinda kumotambira kuTikTok ndokunya vamwe vana ini mondirega ndotambira kupi ukuku nokuti kuside hustle ndikwane ntsvaga mari iwe build your own followership kuTikTok ndokunya vamwe vana saka ndisingandosangana nemasocials nekumana Facebook nekupi nokuti
akaosangana nemacomments aya ati isitajaira muna tatove zvinhini zvikugodera zvitina zvisina ana basa nazvo macomments akasangana nemajemu vana havagoni kuti they can't stand anobva atanga kuti kwanzi chiapa obva atanga kuchema handimazvona toti aiwa kakubasa kuti soja kuonda kuchemiwi mona anza wata but kela aiwa kela chiri kugara ari pafoni neshamwari dzake dzekuchikoro dzakaona kuna ha neimi ndo zvamunoitawo kwenyu here vana kungogara ari pafoni vakaita zvimagrupu ko izvo zvizuro keli wacho ane laki zuro akanonga kuda minga utaura kuda tikanorepotekwa nonga mari kuda kunonzi dei makaendesa kumapurisa vakanonga mari 50 pounds neshamwari yacho akanonga mari 50 pounds vakatenga zvimamakeup ari kungotedzera uko zvinoenda uko akutotanga kuita zvimamakeup but zvezveumwana totanenge achitedzera ushu anogara achiita zvimamakeup izvozvizvi anoona saka anenge achitedzera iye ushu but vachiri kugara vari pamafoni ava nezvishamwari zvavo zvigurupu zvishamwari vachingoita zvameno zvezvichingoitwa kuti zvinhu right. So guys, handei kumberi nenyaya yedu guys, handei kumberi nenyaya yedu. Saka ndoya toda kuti titaure nyaya yedu guys yevarume ava utsinye. Move on yeah, tinosudzana pano kuti guys call move on guys, but is it that easy for someone to move on just like that? Is it that easy? All right. Mazera edu aya. Hanzi I love that. Ndakatengedzwa na iye. Ndichitoenda kuenda pale ndikaza mama musoro wenyu mungoenda. Ndikati aiwe ndini ndozvandiri ndingoenda ndakadasvika mina ndikupfekedzwa chile. Ini ndakatoka pamwe dei yakatotangira apa. Muzizero yakatotangira pakati yaitodhonzwa chitoti mhendo zvinenge zvichiitwa ikoko hanimona saka guys patinoti move on paya izera rekuti ningori 45 46 munhu ari kuzwa kunzi move on anoita move on nani achindepi ndinoda kumbofunza iwo guys anoita move on achindepi nani saka vari kuda kufona guys vane dilemma dzakafanana pane ambonyora akati kola nyaya yako yakafanana neyangu exactly anonzi Lisa anditi kana pane ari kuda kufona guys ataida pane mwenyaya fonai tinzwe mufungiro wenyu wenyaya iyi yanga ichitika panapa fonai kana kuti you have a case that is related to that one anditika please fonai tinzwe anditiona because move on tinoudza vanhu kazhinji kacho zvechokwadi kuti move on yesi chiedza move on it's not easy guys, it's not easy kuti move on tinotaura ti move on ane 17 mandi achangosvika 17 mandi pachangosvika 17 vanoenda mabasa unoko vana vechikore wani move on iri easy here guys kutongodza munhu aya panapa munhu amarriage make imomo 10 15 20 years toti move on my sister zviri easy sichi kutaura kwaari iye zviri easy here kuita move on zviri easy here kuita move on tichinda ku is it easy hanzi namai Kim move on tichinde pitongoroyana tiripo hanzi how did they manage my two girls they fight a lot they don't fight but vanogona kusawirirana momboita kana dheresi vachinginowana ukatoti zvokuti vataura konzi ndamomudza mega handisi kutaura naye handitopindiriwo nyaya dzacho ndoameno zvine zvichitika handitombopindiri mudiki anowanzokunzi uri snitch ukundi snitcha vanomboya ukachimbokunzwa kuti mama zvikadai zvikadai ndaona zvikadai mama zvikadai zvikadai achirumira saka anonzi uri snitch omboiginowiwa zvombo saka handinyanyo kuzvipindira nyaya dzacho ndokutarisawo handipindiri mona saka matipotwa sei guys toita here vamove on kwautokugara tiripo guys munhu kwaina tichepasanda vati pachivindi kwanzi munhu faitira imba yako kana uchida right mirai tumbodzwa ari kufona on hallo pamove on hello yes muri kuti kudiko pamoving on apa inini zvangu panyaya iyi chandinongoda kutaura ndechekuti munhu kana achiri kuda munhu wake ngaafaite for marriage yake munhu usaite move on kana uchiri kuda munhu wake asi kana munhu usisadi asi wazvipira kuti hauchade yes unoita move on but kana uchiri kuda munhu wako unoita yese yese zvakafanana guys ndinoita zvokwadi zvakafanana kuti ndimondudza kwai move on kuna pakadhayanisa guys nditongoro yawo ndiri pano ndoda move on chideni kune mudhara yeyu mudhara uyu achembera mudhara uyu mudhara asidai miracle asidai mi father diaries imimi mukadzi move on asi muita here move on wamuindi kamugara pano moroya muri pano amuroi munhu ko ndikaita ndoita chimwe chimudhara izvo ndakati pane chimwe chimudhara chimurungu chekundinetsawo ndikaita chimudhara changu chimurungu chimwe ndodi moita se mutsademo mutese
Kwemimi pamunoita zvinhu zvenyu munoisa madembo nani? Ende namba mukusaidemo kai ndimusakachirarama. Saka muri kutema bhesati makaregeregwa. Anogadzwa kana kuti varume dzidzewo kuregerera kana mabata vakadzi vaita zvavaita dzidzewo kuregerera. But shamwari zvakangooma saka zvatasakana zvese vakadzi zvakangooma sikana. Zvatinosakana zvese nevakadzi zvakase vakadzi zvinhu zva ini guys ndakambokudza ndakambopinda bhutu ndakapinda bhutu remota guys ndakambopinda bhutu remota ndakambokudza nyaya guys kubhutu rekamota kadiki kagofu ndakakwana guys mukabhutu ndichinda vasingazivi kuti ndirimo muchibhutu mai mwana varimo ndiri kushure mai mwana ndichida kunoona ndakaona kuti mamovements aya kuti ndizvibate mai mwana tatine kamota wani ipapo handinoona tatine kamota wani mota wani ndo vanofamba naye iwe kuti uzvibata zvinonetsa kuti utevere kuti ndakapinda mubhutu mai mwana nyaya dzatosangana dzemunarume zvakaoma asikana maivozvarura huru huru takadzarura mai mwana unosvika pakuritaya asi varume atinazera navo takati ndakazosvika pakuritaya wega kuti ndaakuchiritaya ndoga usina kutumwa nokuti hazvisi kushanda hazvibetseri. Inini ndaigara ndichinzwira tsotsi mai vangu kubva ndichikura vakonguwaihura vakashakira muchiguza pandakambopinda mubhutu rebhugofu ndichiti kwamai vanoshingirire chiko mai vanoshingirira ndiye zvinezvi vanonyatsotaura kuti tarisai muone ndakakukudzai ndingorimo munhu unongogara urimo ndingaende kusvika ndaazvoshuwa hapana kwamungatomboende matongogara muchengeta apa unenge wazvariswa neile nenda kupinda vanai asi ndopapa kuti vana mai vanenge vachizongogara chii ndikugarira vana vangu vaitongoti ndiri kugarira vana vangu uchiona vana vacho vari kugadza murume wari kugarira panaka nachavari kuwana kana kuchengetwa zvako kana kupfekerwa zvirugwa zvako. Right. So varume vacho vakaoma kwanya yekubhutu nonipedza ndaizarira hombe kudhara siya ndakazosiya ndoga ndaona kuti hazvishandi right ngandikudonedza pane ari kufona timbodzi ari kufona alright sharp ari kufona kuendepi. Okay. Hi, pa moving on. Caller. Hello, makati henyu sisi Meki. Ndiri right muri sei? Ndiri right ndirisa. Alright, wambonyora mu-comment section tine situation yakafanana naKola. Ndatone about 24 years ndiri mu-marriage. So takataurwa tikati white wedding exactly zvanga chitaura ndachoti this person nyaya dzake dzekungoita sedzangu watanyatsororwawo takatodetana for a short time unozova komana iwe kuti you date a guy anenge aredi uyewe aredi kukorora achikuda ari cool guy ende zvezvokuti iwe unengosi not kuti unengosingamude but you know kuti when you date someone handiti pane pambo unoyatsozviudza kuti panapa 90% handiti uri kunyatsoda munhu inini ndaimuda zvangu iye but rudo rwake rwanga rwakanyanyisa so but atongodanana nguva diki then ndatiroora amba atoti ndoda kutochata newe ndatatoita white wedding tikatopemberwa zvakanaka ndagara manje like ndachata sarasa handiti ndikubata mhino yangu bhosi pane vanhu vanondisiya ndachata sanhasi mararaka kwawaperekwa uko nditi kune kuine hama dzako perekedzwa rana tete nani vakoma chichichichi ndaba ndatorota pamwene vangu vachinditambidza mbiya tinozwa mbiya dzedze dzino vachida kuti titambidza mbiya ndibva ndaramba tambira mbiya yeye so mangwana makuseni vakamuka vakati queen apa ndaperekwa ka remember kuti vachiita saturday handiti sunday pane pashi pakazara vana tete vana maiguru nanani vakamuka ndava ndavakwazisa vanondidayira vakakwindimara vanongoiginawo zvangu ranguti meno vatagara mumarriage mweme ndiine murume wangu but ndaioneswa mutu vachiita zvavanoda ndisvamba paubairi vachiita zvavanoda vachitaura mashoko avanoda murume wangu panoenda kubasa ndaisara ndakasvikira mumba mubedroom mangu
ndozongobuda sometimes ndapera chingoti mamuka sei maswera sei dzimwe nguva chimbonotandara nawo but nyasonoti panapa there is something pakauya hama dzikauya vaitondinyeya kuti hadi vanhu anosema vanhu bude panze utona vamwe vanhu vanenge vaivazondita kwasi tikudzwa kuti unodai atingokutaura nesu zvakanaka ndovana kunyarara zvangu chagara chibva tazotama pama-in-laws paya tazonogara kwedu tega ndopatakatanga kuona kuti life pane zviri kuitika. Murume wangu aigoti ndakuenda kwamama pese paenda kwamama wake aidzoka taigara tatanga kunetsana kwekuti is not violent harove but vaigona kutukana zvichingodaro ndachosununga mwana wangu kuti anga tagara zvedu tazotanga zvekuti nokuchudzwa nevamwe kuti iwe waiziti haumuenyi utaure nyaya yamwene vako ukada kutanga nyaya yamwene wako unomva wachema zvezvekuti makangosangana nemafriends wangu utaura kuti ma-in-laws angu anoda inda handisiri munhu wekuti ndaitaura ndaingonyarara ndazotanga kuzovatsanangurira ndachema vandanzi nevanhu unozoti mishonga kunamata ndinoti unamate mafriends ako achindikurudzira kuti namata vamwe vachitaura kuti enda kumapostori vamwe vachinji vachingoti namata vandatanga kunamata paunotanga kunamata manje wafumura ndopatakatanga kuona zvakawanda noti kuti ndaivaona kwete kuti ndakavaona takuvaona uchinamata kudaro ivo manje kureamu yavo vanenge vakuona kuti uri muroora kagosi kuvarora tiri 5 ine ndiri muroora wechi4 vanenge vaona kuti muroora yake akangwarisa akuona vandavengwa zviri kundiratidza pane vamwe varoora 4 pandinosvika inini vachitaka kundisarudza vachindinyeya vachiita sei vandangoramba zvangu tingonyarara tingozvinamatira chikuti mwari ndibatsire ndikundisei tatazoendawo kuchechi kumakomo kwatinoenda uko kumachechi dzemweya idzi taenda kukomo chichimweya uchirwaso kutaura ndopandakazozota mwino wangu is up to something kwandiri vane zvavanoita pandiri nemurume wangu chichichi saka murume wangu akambotanga zvongo anoita zvokuti kana makarara tichi anda zvekuzvongonyoka kana kuti oita orotoboka kuti amai hautozomuti kuenda kuti ndokurota panhu pedza ndokuta but afa akataura up to date like now tane 24 years afa akataura kuti ndinorota amai rachidai ndatamba chimonamati zvazonyatsorevhilwa manje kuchechi kuti ndozviri kuitika inini ndasakafanira kurovwa naye mangu kaita murume wangu ndowakaita murume wavo pandazviziva nawangonamata saka nawo manje vandionesa moto mbuya vavo vandionesa moto chaiko vanongosavafunga kunongofonda murume wangu kuti huya nemushonga anogona kuronga trip yekuti ndakuenda Zimbabwe ende musina kumbozvironga anoenda paanodzoka ipapanoya asina kana sendi kana kuti anodzoka aine hasha dzimwe dzizokuti unoshamisika kuti kochii but ndakangozvidza kuti handibude and iye wacho kana munhu wekuti achidaroka after kana a day anozvidzora ototanga kuzotaura newe zvakanaka munhu yekuti anokuratidza kuti anokuda otanga kutaura newe zvakanaka mutonamata amotoita se this is why ndichirimo marriage naye ndinotonzwa pane dzimwe nguva dzekuti unombofunga kuti semunhu anokontrolwa vanomukontrola mai vachona natete zvaangachitaura izvozvo ndo zvinotoitika kwandiri nanatete vachimukontrola but ndakazviudza kuti atibude ndotoramba nditi ende ndinotoda kuti since ndine vana vangu ndivatori shamwari dzangu ndo hama dzangu naiyewo handizomusiya saka ndirimo ndada kungomutaura zvangu kuti iye akazobuda zvake zvekurwara izvo zvataura izvo ndinotorwariswa sisimeli kurwara kwekunoshaya kuti kochi ende ndangezoti munhu ari kurelata zvinhu zvandinotoita ndinorwara zvekurwara izvo zvekuti ndakapotsa padiki ndatofa ndatonzi handisisina ropa mumuviri but mwari vakatendeka ndakazongonamatira ropa zvaita mushi ndakatoita kudzipwa paurapa kudzipwa ndaigara ndichidzipwa ndichikashidzwa zvezvokuti ndoda kutourayiwa but mwari vakangotendeka ndingorimo mireji momo kasi murume wangu manje anoziva kuti merake vanobata but hafe akataura azvitaurika ende pane pamwe pekuti aizviona kuti vanonditambudza nditi anozviona he's such a lovely guy anozviona kuti vanonditambudza anotonditaurira kuti iwe wenyarara
musi unoaitotaura kuti dinopendi kuti kunyarara kwawakaita ungade wakasvika papi, because nevamwewo vanenge vachiti hatibviri kuna ana amweni, ungade wakasvika papi namai zvokuti anenge achiziva. Saka ndada kungopa zvangu advice kuna kola uyo, yes akabuda because zvanga zvamukurira, endewo ndingofungawo hangu kuti mhepo dzimwe dzikubvawo nekusaidi kwake, inini kwanguwo dziriko but dzandakanyasa kubata ndedzekwaamwene vangu. Saka ndakada kutoita zvichaisano kuvaratidza kuti inini panapa ndakaroorwa ka, and why makaalawa mwana wenyu kuti andiroore kana mamusingandidi, makamualawa kuti mumuroore, therefore ndichagara zvisinei zvamuri kutaura kuti nawo tane ma40 something years, inini I'm turning 47. Takadoenzana kuti chiko chaiko. Yes, ndakututa bhegi ndakuenda kupe my first born, she's 24. Ndatuta bhegi ndoisa bhegi ndiri kuenda kupi kana ndimondoenda kupi kwanechiti ndiri kuenda. Sakawo kwake kusaidi kwake kune hondo dzake dzekupa kwawo dzedzi kwamwene, dzekwana mwene dzekwa pane zvimwe zvekuti zvamataura zvekuti kana ukazona munhu akukwabvisa zvikukurova ndopaunonzi buda uende, but iyo yekutambudzana iyo kaiyo andiona hangu kuti mabvi anoshanda for me. Praises uya praises uya kuseri ndibate kuseri kuti we can cut off this totanga yako kana vapedza endera mberi koti hayi makuburisa nyaya dzakawanda. Ndiri kutoona kuti nini all because of kunamata kwandiri kuita, not kuti ndinonamata ndidi kunyeperai, ndinonamata ndinoudza Mwari like zvandakutaurira kuti it's not easy eto yandiri kurwa nayo, kuti unyatsozwa kuti ndiwo maziguruguru acho aya kumasatanisi kwachikoko kwatori nechinzvimbo chikuru, but unotoona kuti neeji yangu newe nekukura kwavaitaka unovagebura nemunamato. Saka tinorwisana pekuti kana tikati tasangana kana kungave panhamo, should make sure kuti ndiri miserable, should make sure kuti vataura vanhu vese kuti ndiye mukadzi wanhingi akazodai akadai zvekuti mamuziva here, because vanenge vachitaura bad things about me, but the fact yekuti ndakavabata ndikavaziva andivatuka ndivaprovoka handiti sei, ndinongodhirira nemunamato. Saka ndaida kungomupa advice yekuti nemarriage yake yechituu yapinda ika ngaashinge futi kunamata, ashinge because anopedza varume vese. Kana ari munhu wekuti ada kuita muvhoni unopedza nyika yese, potse unozosangana nemusatanisi kana nemumwe munhu asingaite. Kana anzwa mwoyo wake uchinzwa kuti murume wangu uyu ndewandiri kuda, like zvaari kutaura kuti murume wangu ndachiri muda, ngaanamate. Advice andinomupa ngaangonamatira murume wake yeye. Satani hapana chaanogona, asi Mwari wekudenga ndo anosunungura. Ine ndirimo mumarriage momo ndichingorimo, but it's not easy zvekuti murume anogona kumboti hausi kuzombofa wakaona perfect marriage wangu, hakuna. Exactly. Wozoona kuti alright munhu wandeichida kuti ndakuenda mamarriages anoshekwa, but unoona kuti pane patinosvika pakuklika pekuti anotonyatsokuratidza kuti mumwe wangu zveshe wandikuona kuti mai wangu vari kukutambudza. Saka haagone kutaura kuti vatuke kana kuti vakaipa, haagone kudaro. Saka andonyaya yangu sesingaileta, so emaona ndandataura kuti ndiri same situation naye, but ndingorimo handibude. Ndakatozviudza kuti till death do us part, zvandakasaina pakucheta ndo zvatichaita. Thank you. Right. Thank you very much. So wish you all the best, my sister. Ramba uchinamata. Right. Handi mainzwa guys, zvandogara ndichikudza kuti marriage ikarati guys. Marriage ikarati ende hazvitoiti nyaya dzemarriage dzinonetsa guys. Panapa mashuwa tinogona kuyapa uyawo mwana mudiki ane 20 kuti ndikushunguridza toti move on, asi pafeya chako guys, mazera edu iwaya macha munonichiti machembera aya. Mukati move on, munonichida kuti ndimove on, ndakanangana papi? Ndakanangana nepapi? Nokuti iyo zera rangu kudaiwo, asi kana ndoda companionship guys with somebody else. I need somebody to share zvinhu naye. Handiti mazera edu munoti tisita machembere. Saka machembere anopota akachibatwa nemabp. Handitika uchitotenda Mwari kuti nemabp acho asati atombomwe kana kutowanikwa asati atombomwe mumuviri. Handiti vamwe vanenge vakutochema nawo maybe kudhara. Vamwe vanenge vachibatwa nemakumbo. Vamwe ndo panotanga kumanifesta zvirwere zvakasiyana-siyana zviya zvema-old age kana muchiti chiri chembere. Indozi pandoti hatisati tave chembere zvo, because hatisati tatombove nezvinhu zvese izvi. Hatisati zvatombovepo mukangoti kumhanya tongomhanya takangoita go on Max get ready go murodhu tichinda. Handiti maona mukati panoti tichingoita zvose zvamuri kuita tiri kutoita. Saka handizivi hangu, but pakuzoti chindai mufambe muindi ndofanira kutsvaga murume anenge ari ku50 years ikazvichikwira, ndiwo anofanira kunditsvaga ane 50 ndichikwira. Saka ndomuwanepi
SCOS ndinomuwanepi 50 years move on yame mchiti move on ndomuwanepi tinongodhilana tiripo pano mai mwana kutongodhilana tiri pano kutongodhilana tiri paground ipapo mai mwana makore ese andaita 22 23 urimo honzi move on 23 years 22 23 konzi chita move on uinde ndoenda ngepi patakapinda tese panenge pakawanda kai mina ndinenzo kuzepa pamchiti ndida kungokuba apa ndida kupinda panyaya chitu but ndida ngoku kwanzi sitave nawo pamabp zvozvita kutogara nestress indotenda mwari zvangu handisati ndatombove ufunge kana not at all nokuti chinoitika ndecho anzi ma50 andida ma20 asi chinenge chiri chihure kachiya mai vasisimba chinenge chiri chihure chachiya murume ne50 years ane mhuri yake handika anogona kuura nemwana ne20 years handiwana chihure asi mukadzi wake anotori ne40 something idzodzo kana 49 idzodzo ameno uyu igirlfriend chihure anongodliwawo zvinopeda asi kumba kwake kune kuriko handiwana zvinotongodaro zvakafanana nemukadzi wanenge asina mukadzi wechikuru asinawo hunhu handimona zera rangu iroro ndoda kunohura nemwana kana ndoda kunonyengera nemwana ne20 years handimona kana uri munhu asina hunhu unongona zviri normal kunonyengwa nemwana ne20 years wotovata nemwana 20 years kana uri munhu anenge ari normal unotongoona kuti hazviiti pana parurora nemwana wako hazvitoiti zvinongokurambira wega handimona kana kuri kumukadzi asi kumurume anogona kutinda ku20 years ikoko handimona haminoti ivo havafile rotanenge vakavatawo nevana vavo antimazviona saka pane chotinetse ipapo saka ndochingoti nini kwamuri papa munenge muchiti patinouya hedu chudza muti muvhoni chiti kwanzi vanhu murimo mudzimba muri kunetswa munohurigwa murimo makagarira chi ibvai. It's not easy guys. Anobva munhu achinangepi obva odini moseka futi mangwana abva ipapo atanga kuti ndizvani ndabva panapa zvitanga kuti ndinenge ndaida ndine munhu ndichitaura naye tine tichishare tese tine tichitambura tese handimaona ndozotanga kutambura ndiri wani makutanga kufuti kugunduka mazino kusaka kuti mara vaona pazi apa ndimune nditi ibva ipapo ndokuti mahurigwa anongoura hake tongodhilana tiri paground ipapo kana ahura we'll deal with it papo todhilana tichiinda kwanziko kana mukapiwa aids kupasingapiwi aids ndapapi nokuti rakabuda 2 minutes apa usingazviziva kangodzwa kangoti anongoya chingokungurutsa nayo anongoya nayo ngokupa hakuna pauchawana marriage iri perfect guys. I am not saying garirai kurohwa handi muri kuona I am not saying garirai kurohwa I am not saying garirai kushungurudzwa nemashoko but marriage chaichai yekuti uchati nini yangu marriage is a very rosy and perfect kana mushure mekunge wainoumba chiurume chako wonotsvaka vhurako woumba munhu wako womugadzikapo wofemera mweya wako wohetsura katatu womuisa mweya papa womukudza handika ndiye unoti ndakakuumba iwe ndinokukondrola uta zvandoda kana ari munhu wakabva kuna mai vake kudumbu romwe mukadzi kuna mai vake mukazongosanganawo zvenyu matokura forget and have a smile hazvino zvakaitika you can't control because akatobvawo nezvaakatobvaona zvakatodzidzikwa kwakabva ikoko hamufi makazvigona. Right, praise is what Twitter say. What Twitter did topida here mune yako, are you willing to share? Hey, hands na mebu, it's a lesson to us. Vasati vatana na tave anamwe ni pachazetao anamwe ni tite let's be the best versions of our own amweni. Antimashona. Ndocho kwa cheo hanzi ndipa graft na usisi alright ari pabasa saka achatozosibata munoumba wako gadzisana muri mu ground momo iko ndo zvitakora kudza vakadzi kuti anenge atside kuti yada kuti ayo usangise munhu zvakaipa isu guys tichitokanganisa we are being selfish tisu titove selfish zvedu hi dear hello sisi ndo masarase dasura wasarase nando rangu nyaya muri kutaura ikudzidzisa ndine yangu nyaya yandaka experience but in a different way amuna kana muri kundinzwa so yangu yakamira kadai so yakatanga kuti I dated this guy I think 2010 tadanana na 2 years and experience like life yekumba kwawo stuff but I was just quiet I never andada kubuda pachina like izvomunze munhu afanira kubudara mukomuna wako zvekumba kwenyu but me I knew him which he was coming from an abusive family toba wena mai vake sora chirovana so ndo zvakakura ise achisiva then later on got married andiroora sisi zvangu tanga kuno kuno ndiro nemunhu munhu akuchinja ndakuru
smelling ngairohwa kudiro makamudirwa tii sisimelo nemhomho experience abuse mamakwivo uya votaura neni ukundisopa pe munhu uchinji togara mwana azvarwa auya kuno kuSouth Africa aita 186 tisiri tese ndandisaraka kuZimbabwe ndakangomirira murume vanazoteera after 1 year vanateera kuno kusimela pana shoko rasina kuudzwa ye unosemesa ye chichi achitaura zvaanoda sisimeli muzva ndairohwa maziso kuita redha yezvibhakera ndisingaudzi kana nhomba kwedu ndaingodza mwene wangu otora naye hama dzake dzitaura naye chinetsana ndaisakuita kana 1 month pamwe tagona kunetsana kana ka 7 zvekutorwa zvezvikutora tikada kudetserwa polisi timeseyo tigara kuyupa tichirohwa but pakazongosvika papoint yekuti amuchangondipinda mumuso takati tichirova ndakangozvuva bhandi sisimeli from ndakazvambura munhu sisimeli kubva musi iwowo anotombozobva ndirova izvozvo acho zvakazo up to now teachers kana kuti ndidzi ndinorohwa ndabatwa kunge ndiri kazai kekai akabva angochinja from nowhere so sometimes kunoona matrapirikisi because ndakatofunga kuti ndakamutwa kuende kuti handakubuda pandakafunga kuti saka ndakabuda ndinobuda ndine mwana ndinotanga futi mumarriage ndoita futi amwe mwana nemwe munhu ndizvo zvanza kushingirira simeleka asi kuti vanhu vagara maabusive marriage but aiwa abusive munhu ngafambe wangu abusive munhu ngafambe but iyaya yekuti chika ipersonal decision yemunhu yaye handiti munhu anoya nenyaya yake pano isusu chedu tinokwanisa kungomudza mafungiro edu but ane final decision ndeyake iye as an individual kuti ndinoita sei ndogara here apa kana tinoita move on handiona because ndiye anenge akatoka bhutsu ndiye anoziva kuchinya kwadzo pane mambo kuti munhu anoya achikudza kuti mufungisi murume wangu azoda ichitongoti mhanya move on vakomana unoita varume 50 uchingoti wamba wamove apa hazvirevi kuti vakadzi havagoni kunyengwa guys vakadzi vanotogona kunyengwa but pamwe pamwe kuti wewega semunhu unosva kuti ndichaita varume vangani in life ndoita varume 4-5 here in life chirega ndingogumirawo pane wepiri uyu kana pane wetatu uyu ndomirira ipapo handitiwaona awa ndikuzvinzwa taisipa zvakawanda mamarriages anokudzidzisa zvakawanda ende iko zvino pane vane varume vanoti vanorohwa nevarume muchirohwa nevarume muripo paya kuti tikwazi tinorohwa hati tikatibva hamudi kubva kana marohwa iko zvinodzoserai guys rovai vanhu bheki rovai bheki musarega kurova bheki guys nda kutokugara chokwadi dhinda bheki bhande kakarikita munhu wese vakadhakwa saka ndakakukurira simba akazokuka kashatikupai tip how to win this fight now spirit after number 1 think tone almost 4 years ndinotichwasa so sismela ndikurai nakandakatwa breakfast ukumandisa kwawakaita kona kuitigwe breakfast in bed ukumandisa kwawakaita kana vachi rutihawo kuzvinyake ndokuti hamusima kuzvinyake here vakagona wakamugona right abandona inzai munzwe guys imimi guys kwai tinobva tatya inyaya yekugara muchinzi kwai munotya iyoyo muchagara muchibinwa everyday nyaya yekutya saka iwo ndiwo usingaugwadziwi everyday uchingobinwa zidzoro iroro uchingorohwa zidzoro iroro everyday uchafa nekurohwa musoro saka one day zvikuru sei kana une murume wako chidhakwa chiyachiya handika murega hati hamudi kubva tikati bvai hamudi handika saka kuti uchingorohwa everyday wakangomira hazvishandi chimbopota uchirovawo munhu bheki abva kunikikiri kubvawo kwevakadhakwa kwakadai so rega apinde mubakadhakwa apinde mbovata unyatsosunga maoko sunge makumbo kudai akavata payakadhakwa wosunga maoko ako zvakare unyatsokusunga make sure uri kunyatsokusunga zvokusunga zvaizvo zvokunyatsoti swi unyatsokusunga woenda kumaoko unyatsokusunga zvokusunga zvokuti swi handimaona usarove panouraya mundibatisise musarove musoro musarove huru kusvidzika rovai munhu kungobva apa zvichidai so rovai munhu kana zvichigona pano kurova pepai unozati unorohwa nei handika tora mugoti wokubikisa chamugoti chekubikisa uchigogodzera ichi gogodzera zvose zvogwadza kai uchigogodzera nemugoti mabvumu gogodzera uchirova musana uyu usatombobate usabate musoro usaubate kana wafunga kurova kumeso kuti amba inobvunzwa kubasa kuti wakaita seka rova mambama straight
avoid party ish. Avoid musoro mambama cheche mambama dambura kudambura wakamusunga kudai so chiri chidhakwa panotomuka handi ende munhu anenge chidhakwa chinenge chisina simba cheche panotomuka kana ari semagara yaka unonyatsa kurova magara kuti paanoenda pasi mangwana haagari pasi handiona akanati agare pasi kudai so handi hapagariki handiona mupe zimvanga wapedza kunyatsa kumurova handiona wotisa mumboenda kwasisi vako achakutevera ungoenda wachizotidza umboenda kwamao umbosiya warova munhu agotevera chiti ndarohwa ndakarohwa nemukadzi hazvitauriki guys ndakarohwa nemukadzi varume vakaona norohwa nevakadzi apa asi havazvitauri kuti tinorohwa nevakadzi vanongouya kopedzera shungu mukutuka vakadzi shungu mahure mazihure murume munokomesesheni nayo kuenda pasi kungotuka vakadzi aya kumba ukanenge achidhindwa zvokudhindwa zviyana madhamu haabudisi muromo kudhenuko anouya kuzopedzera vakadzi pano pasocial media nopanenge achipedzera vakadzi papo varume ivava anombaona anziko akasatevera unodzoka kumba kwako unokuzvidzokera zveda ikudzai kumba kwako unokuzvidzokera kumba kwako ukuti ucharorwa everyday uchingorwa everyday nemunhu guys uchingorwa nemunhu everyday sunga maoko nemakumbo ubaye munhu aya munhu hallo dia mushe kanjani hainini sisimela ndiri kunyepera ndakamborova murume wangu kumupamari megore 2017 taimwadoro zvimwe zvakangoitika musikadzi vangondudzwa zvakangondudza ipapo ndobva ngobva panze ndobva ndanomuti nekuseri kweroko sisimeli ndakarohwa kunge nyoka yapinda mumba ndakarohwa ndazvifunga izvezvi pamungotara kuti varume mukawanira mukana imbovarohwa sisimeli ndakabikwa mozomonzi kurohwa sisimeli asi jaidi murume wako zvekuti ndakachema ningi tori jaindi sisimeli saka wairohwa sei iwe kuwaitedza kuzvidhivenda sisimeli murume madzwa sisimeli imini ndinoita chiginda goriya chekuti vamwe vakadzi ndinomira navo kudai hoso zvekuti nevamwe varume mustreet but wangu ndakamutadza sisimeli ndakarohwa ndobva ndatisa mumba bvandabuda bvandamhanya ndichienda kumba kwehanzvadzi yangu akanojamba geti akapinda akarova ini hanzvadzi yangu vanhu vepayadhi papo vakanga varipo vaida kumubata nese takarohwa sisimeli handisvikangamwe nyanza dzakakarohwa kuti nyaya muri kutaura nyanza dzakakarohwa kuti hanzvadzi yangu yakarohwa sisimeli kwete zvekutamba uyavapa ari kuzvinzvirwa handichikunyepa hanzvadzi yangu yakapikwa sisimelitsano maigorohwa sei nekwasha ini nokuti wakutaurirai sisimeli apa hanzvadzi apa kumba kwedu kati zvemajaindi tese kudai ni murume wangu hasi jaindi zvekudaro but akakura but hasi jaindi zvekudaro but akabikwa tese sisimela ndikukunyeperai takarohwa vanozoda havo kurova echioni risikasikana handizvikangamo kozoita imwe mbama sisimeli yandakazorohwa apa papera kapa taita futi imwe scandal taenda kupati kwana mhava tatsamwisana kupati koko sisi wangu vakonzeresa pandafamba ndobva ndasvika kumba handisi kuzwa kuti ine kudhakwa here ndobva ndamuudza mashuku ekuti pakati pamai vako sisimeli padzini ndikusaida kwanazimashiko wandikola ini munhu akatienda kumba kwatsano kumba kwatsano morohwa mhuri yose mose matiza kana kubatana munhu wanje anga achasimba rarigioni hanzvadzi yangu yange ichiri sisimeli anga ari jaindi kudai anga ari jaindi hanzvadzi yangu iyo saka hanzvadzi yako yoibodza mose ipayosokaza kubatisana munhu wani mose chunenharo kuti marona musisimeli hamuti kutuziveni hamuti kutuzeva chunenharo tinopika kwete zvekutamba takarohwa musha wedu ndikuda kutaurira sisimeli takarohwa saka nanhasi hanza ndamuwanira mukana ndatombomudzosera asi une unfinished business kona hamungangori kukurohwa kusaiziwa musha wose nechiroloni kusaiziwa musha wose ndikakuwana mukana chokwadi ndakamborohwa ndikafonera shumbresi sure ndakamborohwa ndikafonera shumbresi ndarohwa ndichichema kudai
saka ndikangomuwanira mukana zvamatotudza kuti ndikapuliwa usatombotsaura kuti zvatakukwanisirenisha ikotarizvenji yako wega nyamwana wakanyarira ikoko usatombotsaura kuti kwaizvaitokwanisi kutozitambira panapa kana uma kunorohwa musha wose kuzoti ini zvakuti ndidhedhukwe sekuti kwazvakatoudza kana tinoti karohwa musha wose panapa guys kuti zvinobuda kuda kuti kwai zvakatoti chinorova vanhu kuda kundirovesa guys aiwa kana guys murume wacho anochabhakenda anorovana kuti musha wose kuda tiye tibikwe pano musha wose kana podaro irikola aiona chinozvitambira guys vandaseka venu vekolaka zvakaoma right guys ndidzoke zvandakuda kuita panapa ndakukatsa foni iyi ndobva ndaisa ndoisa palive ndozodzoka nenyaya yechitu andi tine nyaya yemwana uya haina kupera tine nyaya yemwana yaya yekuzimbabwe uyauya right so ndakataura namai vemwana I've got everything anditika madzimai ari kutoda kutoti ari kuda kutoti tindirire mberi nenyaya iyi madzimai alokola ndirirai changu muri sei kuri sei kuri bho kuri sei ikoko ndatiregai ningoita chipini neyangu ungasaririra saka inini chimwe chinhu ndakaona chokuti vanhu vechikadzi pakutsvaka varume paya ngatitsvakei vanhu vatinowira navo ende zvekudheta zvema6 months 1 year zvinonetsa inava baba vandakasangana navo hatinambodanina kana 3 months chaito ndobva tatova kutogara tese apa vanga vanetsana nemukadzi wavo vatorambana handiti ndikati handazviwanira padero patagara sese tagara tese chingoenda izvo indazive kuti baba inini ndanga nditori ndiri ndikini inonzi painkiller ravo but vakanga vongozvishingisa nokuti vanga vasina option saka ivo vaingoti chero chiunhu pese pese tikangokonana sesineni wotozwa mai vowe ko ndikini ndakaona kuti makagwa madeko muchitukana muchiita sei ko muri kumbozvifambisa sei ngati makazvinzwana nokuti takatogwa usiku handiti apa ndichiri kutirasa munhuka life lavhu ichiri kufamba unzi handakazviwana manext door saka vakangova suspicious pandikati asi munhu waunenge uchida haungangomanyiri kumufungira saka sesimeli zvinhu zvakawanda ndaigara ndichinetsana nehama dzake hapana kana waindifarira but pakutanga ndichiri muroora ndichiri ndovama 2-3 years zvinhu zvaifamba vakangozotanga baba ava handisi kuti godo here nokuti ndakanga ndichingozvishandira ndandisina nguva yekumira saka ndakangozona vazukuru havachandidi chero ukati uyei kuno ndikangobva votoenda kuna sekuru kudai vana mai vacho vanongonditi une mwoyo wakaipa yeye wazodai saka baba vaingoti paya pateichitukana paya ndopavane vachindirekodha ivo vanyarara handiti vondoudza hama dzacho saka hapana pangandida hama dziya saka tiri mukufamba kwesimeli ndakazoti manje ndakuti shamwari vaita basa rekuti munhu andawira naika vanoda kutovawo close kuti vati vava nenhamba dzemunhu iyeye saka ini ndandisingazivi kuti apo unoti kuti 2 minutes wawirirana nemunhu uno chero zvisiri zvefriendship kungowirirana just unokuzona munhu yakukuignowa zvakudii saka ndizvinetsa simeli nchizvidyamo nchiti hachiko chinomboitika saka baba vaizvo vanga vachiita musikahwa yavo yokunondinyeya namashamwari angu vamwe havachanditaudzi nehama dzangu sesimeli vaienda vachienda kunoita basa rekuti vondirevera kuti mwana wenyu andidai asi hidi tazogadzisana zvapera iri bloko yekuti havasi kuda kuti vagozotigarisa pasi saka ina vangoti no let's move saka baba ava manje iko zvino vanga vava moto ani munoona ndokubva vaita zviya zvokuti vakabuda vakandoenda kubasa waiona wotozwa sei one day ndakati vati ndienda kubasa kuma10 vachibva vatoti ini kuma7 ndobva ndaenda side iroro ndoona chachairi kutobuda zvayo mustadium shamwari dzayo toti baba vasaka udzenga hova kuperika ndobva ndangoignore sisimeli baba ava vakasiya vandikostira nokuti vakatozoti vadare zvavanenge vari vachihosta zvimapati zvavo mudzimba dzevanhu vachamahouse party vachidii kwakutozongosenderwawo mavhidhiyo kuti ndo zvavaita ini napa zvandaifunga kuti vari kuita hazvisirizvo saka ndakangobva ndangozoti regai ndiignore baba ava kana kuri kutukwa
izvezvo kuti kwai vakadzi vanotaurisa chipano pamboti uone uchida munhu wako Sisimeli usinei nokuti chidhakwa here kana kuti unoda vakadzi here but unenge uchingwa ne one issue kuti unoda munhu wako. Sisimeli baba vaituka ivavo baba ndati vanga vakaoma kusvikira ndongozoona kuti munhu wandangowirirana naye zvozodai ndokuzoti one day manje tiri kunetsana panje zvino asina mira musheka ndandisingachabvunzi vakaenda kubasa handibvunzi vakasadzoka ndandisingachabvunzi sex Sisimeli ndandakatoipedzera last year September zvekutotsanzvira zvekutambura zvimwe zvezvi zvokuti unoti kwemimi apa hamusi kudai but saka urati kwamunoenda uko hamumbonodai here zvikanzaiwo handimbodai ndinotoshayiwa ende ndinotambudzika kuti zvidai only to find out Sisimeli zvese zvavaizonge vakundipombera vachiti kana vakaita ndisikahudza hama dzavo kuti iye mukadzi anondihurira chii ina handina access kuhamaka nokuti iye una anotaura zvakaipa kwandiri saka vachanzwisisa iye vachiti iye ndiari right. Sisimeli ndati ndakazongoti papaya kwakutozozati musikana wandaaitomboshanda naye tishanzana basa rimwe mukadzi wemunhu wakamupa mimba yatokura maimwake apa nyaya idzi dziri kutonetsa apa after that izvo kamwe kamwana futi kandinogara nako pamaraini pamwe chete ipapo izvo ndio girlfriend yavo votogara naye zvezvi nokuti vasingachagari pamba Sisimeli pasisina kana chii ini ndaingozviitira zvinhu zvangu ndiri zii ndichishanda nesimba ndichiita zvinhu zvangu ndichitenga zvinhu zvangu ndichingoviga ndakanyarara saka ivo pavakazoziva kuti musikana wako mberi instead kavavajaira kuti kana vakaita zvinhu zvavo ini ndinotsamwa tonetsana ndandisingachadaro manje ndanoti instead yekuti ndicheme ndaipedzera shungu kutsvaka mari vakazviziva vakati uyu munhu zvoita sei kwakundidedzera vabereki Sisimeli kwakuti heye mwana wenyu unoita basa rekutenga zvinhu asingandiudzi apa ndikini zvinoita here kana makagarisana ndobva ini ndanga ndataura ukasaidza stori yangu apa vatomanya kuhama dzangu ndisingazivi kutokareka ndikini hama dzangu dzasvika baba vangu nehanzvadzi yangu ndati vasati vatopinda tichigotaura Sisimeli ndakarohwa mazvo nababa namai nababa nehanzvadzi yangu ndati Sisimeli ndakarohwa apa handisi kuziva kuti ndiri kurohwa bwei first time in history kuti baba vangu nehanzvadzi yangu vanouya vandirova ndakuti kochii ndakutochemana kuti ini ndakutonokusungisai ndobva vatigara pasi kweivo uri kushungurudzira chii murume kweivo uri kuzviitira zvakuita murume ini ndamuitei nokuti zvinhu zvakadowanda ndinonyarara Sisimeli zvakaoma apa ipapo time yacho ndisingatogaripo ndingoda ngungobhirifa mamain points ine ndine mwana wangu naiye ane mwana wake but isusu hatinambobvera taenda akaita mamiscarriages 3 nobva tangobva tati argai tisiyane nazvo. Sisimeli time yandakazombobva ndichienda kunosanda kure ndobva vasara kane vana mwana wangu umwe musikana atoti kurei nekamwe kadiki only to find out kuti mwana uyu kwawaitotya baba vae vakatombozama kuti kurara naye murume uyu asi tikangozvitsika-tsika tikangoti ngazvichingonyarara apa ruvengo rwacho zvazvatova wese ndikambofunga ndimusungise ndikazofunga kuti hano chiregai ndisani nazvo sinzi hake pasina zvakazomboti mwana wakabatira zvirwere kana mimba nokuti akutoenda kuperiod mwana wacho ndikangoti zvapera iye ndokumanya manje hama dzake andatondisungisa namashamwari nevanhu vamwe vandoziva vamwe chiungu vanhu vachandimhorosi inini gulezi muri utsinyeni maida kusungisa munhu muchinyepa muchiti kwai adai saka zvaingozondirwadza bitterness yake yakawanda Sisimeli kuti inde ichizama kuvanza zvinhu asi munhu kuseruko anenge achiita zvinhu zvake ndisingaziva pa nokuti ndeichitrasta munhu wangu saka vakabva vana bhudhi vangu vauya paya Sisimeli ndapedza kurohwa ndobva atanga kutaura nyaya yavo ndikati nai immediate munogondirova musati manzwa nyaya yangu muri kumboziva here kuti mukwasha wenyu ndakapedzisa kurara naye zvokutsanzira ipapo time yacho iyoyo muna December kwaitwa kuna naJuly taingoita zviya zvokungoti ndichingoti hazvino ndichagodi worandira rumaoko apa une uchida munhu iye chiriri benzi kudai nondorandira mumwe kuti hazvichaite regai timbomira tidai kati izvo zvinhu zvaitoita samoyo kwandiri zvichifa kusvika ndakaudza ngati muri kuzviziva kuti handivati nemurume mukuzviziva here futi kuti murume uyu andakana sendera noudza pano zvisu zvese zvamukuona nezvandinoita muri kuziva here kuti ndikini ndiri kuzviita murume uyu wakuvhunzwa bai izvo murume uyu wanga akuda kuwana access kuti achinogara nemwana uya neundeage ari kugara nayo achiita zvinhu zvake achingogara takapesana kumba achauyi kuti tipopotedzana kuti agozotipopotedza pandakangonyarara after tadara akati handikumbira regero tikati zvapera ndofunga audio yacho ndakatombokutumirai ndikangobva ndati
inini panapa regai ndisiyane nokungura machafunda ndandisisina moyo sesimeni ndanga ndamunhu uya wekuti bitterness yacho yekuti chero mwana chaiko marovera ndaiita ndikazi ndombozama kana kuchema ndichedza kumudza nei mwangu ngatidai hapana chakafamba sesimeli kusvika izvo iye paakauya muna December kueva weye kuti ini ndichataura kuti murume uyu harari neni haita sei saka inini ndakusiyana nezvake vakati iye akati ndichatsinja saka ndangoti alright zvati achachinja izvo hakuna chachinja nemwana kutoita wese ndobva ndazosvika pakuti one day ndakazva kuti neni takagara murume nemukadzi takagara varume tese pano saka muri kugarirei because hapana kana chamunoti ichi ndechangu kana kuti takachinga nemukadzi apa hapana chamunobudisa renda hamubudisi asi munongogara musipo komanga madi henyu kungondipura varume tu tingagara tese munoziva kuti apa murari neni hamuita sei ndinongoramba ndichingovigiridza nchidai izvo munhu zvake unachopinda mukati mumalokesheni imo machinotaura zvakasiyana-siyana chindi blackmaila wongozoona vanhu vachatosvikira nepamba pa kana kumhoroswa kusvikira ivo vazonge ende zvinhu zvese izvi vanga vakuita communication nehama dzacho nokuti hama dzakuziva chimwana ichi ina handizvizivisi simeni kubva September kubva June last year vachingoendedzana vachidanana vachiita zvinhu zvavo apa ndachandomboziva ndinongotrasta munhu wangu saka after that vakazotongoti rimwe zuva zvikanzi haiwa inini ndakutobva pano mai vangu vaivapo sesimeri kwakuti ndakutobva pano kubva kwakutoda kwakuenda kwakuti manje aone kuti oita sei kwakunodzi hama dzake kuti mukadzi uyu wakandidzinga pana mai vake varichuna mai vake vachinzi atina nhazva ndoita pano saka indadisaida kubva ndotsvaga hangu mumwe munhu toita muvhoni moza sesimeri ndakarega kutevera ndikati kuda pamwe ende zvezvo moza zvokuyema zvezvo chiti nhasi ndida kumutuka panhasi zvoda uchiziva kuti unodiwa kana uchiziva kuti hauna chikosesimeli utongoitwa yese yese saka ndakangobva ndati horai mama ngatisaregedzei kuteera munhu wetisiyane nazvo tione kuti ivo vachadii sisimeli ndakati ndochitanga manje kuti ane hanzvadzi dzake dziya dzakanga asingatauri nadzo achiti muroyi ndiye vanondiroya ndo vanoroya namai vangu musi uyoyo vanga vavaraiti sisimeli bhudhi vake vamwe achiti ndo vanopedza kuuraya vanhu vachiuraya vana ndo vava kumumiririra manje mai vacho mati blood is thicker than water murume can never take a seat hama dzake very good izvozvo ndanga ndisina problem nazvo but chandanda neproblem iye ndichokuti kuinini muri kuedza kutaura neni kwacho hamusi kundinzwisisa side rangu ndaexplain kuti zvinhu zveizvonetsa imba yenyu haichagariki yonetsa muri kuda kuzama kundibatsira here kana kuti chii saka ndakangoasima kuti no man pane zvinhu zviri kuitika apa izvo baba zvavo havatova munhu musikana wechinhamba tuye utori nemimba apa varitoti vakaenda kubhawa vakanomuona vari kunosvika vachitomurova vadzokera kumba vanhu vachingoshamisa ini zvese izvo zvose simeri ndakangonyarara handakana kumbovhera ndakasimuka ndikanotaura anything ndaingoti regai zvakadaro kusvikira apa ndikuzama kutaura nemunhu wangu imbosa uri kumbozviitira ichichi handipindugwi sesimeli inongoblutikwa yosiwa musi wavanongo vachida ndo pavanongozoti asi ukangotaura futi mangwana chechino ende baba kana uchida kuti uwirirane navo vasaidhire hunhu hwavo chero hwakashata chero hwakashata kunyanya ukavasaidhira pachokwadi hausisiri munhu wavo saka indakabva nangosiyana nazvo after ipapo futi pasinario vofonera shamwari mukadzi wandandowirirana naye just imagine smith akuenda Facebook ane nhamba dzake akuenda kufacebook akunokumbira nhamba dziya kufacebook kune mukadzi uya usiku kuma 11 mukadzi yakuzoti mangwana makusena kuti iwe unoziva kuti ndakanetsana nabamunini vako here bamukuru ndakaona vachisa meseji ndikati inobva ascript andisendera ndikati mama handimukuzviona uyu munhu wakuda kuita zvese zvamaindirambira kuti unoitezvi unai ndatomudza shamwari yangu ndikati usavapa nhamba kana wavapa vape kana ukasavapa asi ukavapa zvamuchataura ikoko inini newe friendship hwapera saka iye akangobva tauraiti vauya baba vabva kubasa ndavabvunza kutumira meseji muchitsvaga nhamba dzati ibest friend yako inenge iri pano uri kuda kudii kuzama kuda kudii maiwe ndopamupa ndakaipisira sisimeri zvikanzi chichi sorry henyu kwai vakati nditengere broom saka broom iroro kutsvairisa ndoda broom exactly sere kumba kwenyu apa wakuda kutanga kuti ataurise izvozvo kuti ini ndigotanga kuchibhombana neshamwari yangu mani chiti shamwari yangu iri kuita iri kundirova nechokuseri izvo kupi manje uya mukadzi anga ari honest ndobva ndataura bva ati zvapera time goes on atanga
zvikanzi wakanditaura nyaya dzangu neshamwari yako iyo unochiti rich aunt. Ndikati ndaikona nei kutaura ndo munhu wandoshiya naye ende iwe unomuziva from hameno kuti riini. Saka iwe uruza mauri kude. Zvikanzi andinomboziva here kuti mukadzi uri wakazama kuda kundisejusa. Mai vatinogara navo pamba chaipo wakasvika pakuti kwai mai vakandisejusa kusvika ndapera simba ndikadanana navo. Pamba pandinogara pacho nemurume wacho ndikada kuti ndimuudze ndikazongofa ndozourayisa vanhu ndobva ndangonyarara. Sitimeli ndakarwadziwa mazvihwa ndakachema ndikadii nokuti no one could want to hear my story. Vaingoda kunzwa izvi pega pega panenge ari chiti pane munhu wandoziva ani hama yangu une achingotaura zvakashata pamusoro pangu ungonyarara otosiya futi apamudzira kuti nemi mainzi chakati nemukadzi uyu wakadhakwa mukuona. Saka sitimeli ndazosvika pandatiko zvinoka enough is enough. Ndikagara ndoga ndinobvei ndakambozama kushingirira 10 years ndichingoshingirira pazvinhu zvakadaro. Regedzai ndisiyane naye ndimusunungure pamwe iye sinzi ndakazokudika noita mwana mibva anoda mwana ndigai ndimusiye akadaro. Ukangoita sekutodaro chete ndoisigwa mameseji munhu uyoyo vana vaiva unowirirana navo ndo vanhu vakakuputira imba yako neshamwari yako iyi. Nokuda kwokuti vana vaiva vachingova vanhu vari straight, shamwari yangu yari straight, saka havasisiri kunaka nokuti vandaura chokwadi. Sisimeli kono ndanaka makazosiya kubva zvavakangobva ipapo ini ndakangozodecida kuona kuti after ndaitawo macounseling nini ndikangozoona kuti regedzai ndisiyane zvino kuti ishuwa ndingateverawo here murume apa murume pamba anga asachagari 7 days asipo 2 hours ari pamba for kubva chingoti same thing. Saka ndikaona ini apa handichadiwa apa ndiri kungozvinetsa apa ndikuti kushingira munhu asina inini. How sure were you ukola kuti mwana hana kubata chibharo nemurume wenyu? Moza zvakaitika ipapo sisimelika ndikati ndikutauri zvinondigwadza stereki because mwana uyu akazoti papaya ndokuti sisimeli nyaya yacho handingakwanisa hangu kuti nditaure. Aiwa taurai mataura nyaya kuti murume waida kubata mwana chibharo andika asi haana kuzobata mwana chibharo kuti aida mwana uyu wanga atoba but kuti achitaura manje pakaipa nokuti he was very close nchingoti close. Saka akatobata mwana chibharo handiti akatombata nokuti pandakazofa saka makaregere kuripota poli makaregere kuripota sisimeli izvi ndakatoona kuti it was better ndicheme every day nokuti kubva ipapo sisimeli mwana iye wairwa nezvidhoma mazvinzwa mwana iye wanga asina rugare kuchikoro ngonodonha pasina zvinhu zvati kundisa zvokufamba sei mazvinza ndichitretenewa ndichiudza kuti ndikangona kuti regai hangu ndingozvinyararira just because ndo zvimwe zvinhu zvaindirwadza kuti after inini futi ndambosiya dzinyaya dzinotyisa kudai dzekuti even hama dzangu ndakadziudza vakati unoronga kuita sei iwowo manje uchaita sei. Ndikangopedza ndati mama regai ndisiyane nazvo nokuti zvinhu izvi kacho ndozogona kana kuurawa ona izvikuita situation ikuitika pamwana iri intimidation yekuti ndisanovhunza. Ndakangoramba ndakangogara sisimeli but ndaishungurudzika apa wofunga kuti pamwe vana vanachidana unodana nevana vadiki. Ngatisiyane nyaya yevamwe vana ngatiwane pamwana wenyu muri kugara nemurume wenyu nemwana wenyu obata mwana wenyu chibharo morega kuripota mokontinya kugara nemurume iyeye hamuna kuripota hamuna kuita justice yemwana uyu. Mwana uyu anodonha kuchikoro mwana anosangana nezvakawanda kuda kundiudza kuti uyu wanga mwana uyu anodonha kuchikoro mwana anosangana nezvakawanda anditi and then ini mamutoziva kuti chidonza mwana chii pamwe yanga ri trauma yoyo yekuti akabakarepiwa hamuna kuripota. Mwana iye wakaita seotoita seanopenga apa mufungo kuti simela ndokunyepera ndakatozopedzisa ndichitomurova iwe uri kungolista vanhu vakawanda ndoedza kutaura naye kusvika mai vangu vazonotaura naye ndakamuti ngaende kuholiday. Saka mwana uyu akataura ndakarara nababa mukamurova chero vakakurova usataura chokwadi havamboona havazvioni kuti ndarara newe achibva atonditi iwe uri kuti arara nekuti before papo sisimeli ndakandatoniti regai nditarise mwana sinzi kuchikoro takangonzi vana havanzwi chichi tarisai vana venyu muchiumeka sure kuti vana venyu vari safe. Ini zvimwe pamwe nekuda vanga vatoziva something kuti chandizivi ndobva ndatozongoti uraiti rega ndimutarisei akadobvu ndakati ari chiri virgin here ndikati kubva ipapo ndikangoti zvapera ende apa problem ndeyo tinochitrasta munhu wako simeli mazimukunzisa makatrasta munhu wenyu kudaka mwana wenyu. Ndakazoona sisimeli chakandipa kuti ndisanoripota inyaya dzokuti mwana uyu iye pache zvake nenyaya dzokuti waitya kuti ndichimurova akabva adecida
menshina vanhu vasiri ivo mukunza asi wakameshina zita romurume wangu ndikati kuiwa unombomeshina zita remurume svikani mama vakatodaro vakanditondirwa ende dhera chero ndakatobuda raitotaura iro kuti ndakabuda ndikaenda kumashops vakatoenda itobva unogesa ndine tauro ndikati ukapinda nepi svika ndikubedroom saka zvikazofamba sekai vakatotirarapa usaudza mama saka imini mazviudziwa what did you do after maudzwa nemwana kuti date ndozvavaita what did you do inini ndakabva ndamuti ndadedza vamwe vana mama wangu nevamwe vavakidzani vandakangotrastawo kuti nyaya iyi inini handichazivi ndoita sei because baba vari kuti mwana uyu une musikanzwa paya wanga usipo uri kusauthi paya mwana uyu waimboita zvavakomana ukunzwa ndikangotya ndikati pamwe kuda mwana unonyepa but ndakangosana nyangoenda zvino ndinongori nekweseni make kuti zvino ndodi noti mai vangu vaitoti pai vakatondiita but havana kupinza mukati vaingondidaidai kubata mwana bhurukwa kona mira ndikubatsire kona kukurira mwana bhurukwa kubata mwana Samu handika iabuse yese iyoyo handika the one thing that I will never ever do handika I will never choose murume over mwana panapa ndina Kelly panapa andiona ndina Kelly panapa vobata mwana Kelly ushu and then ndoti just because ndinotaura kuti munoti move on chindepi then ndoto mwana totaura and then ndotonyarara because ndikuda baba totocontinue as if everything is normal. Come on caller. Ndikuedza kukudzai kuti chakazondipa kushaya nesimba rake nokuti indaiti apa ndinenge apa handisi kuziva kuhunhu hwomurume uyu handiti apa ini ndikati ndigare nemwana ndomuedza kumutaura naye otanga futi kutoisa rimwe zita handiti oisa rimwe zita saka angoti pamwe kuda pamwe mwana uyu ari kunyepa kola the moment imi munozviziva kuti panorepiwa mwana handika zvikuru sei nemunhu anotosa vanoti baba anothreteniwa uzo kunzi kwangotana ndogona kuraya mai vako kana kuti ndogona kuuraya ukataura handitika but mwana akatembenga menchena zita zvemamwe mazita akabuda mamusingafanga kuzvitaridza zvemamwe mazita akabuda pakangomenchena zita remurume wenyu ipapo ipo vangutobatirira ipapo motoenda kupolisi kuti amenchena vanhu but zita remurume wangu riripo mosira basa kupolisi the police was going to investigate because zita remurume wenyu rapindapo sei kana pasina chaakaita rakwenda palisti yavanchera pakati vanhu 20 but zvimwe zvinhu zvakandipa kuti ndizodaro sisineti mukugara kwandakaita inini handiri kugara ikoko hakusiriko kwandakakurira kunhu kwandakatongouya ndichizogara ndiita zvehaseling ndikakudzai mathreats andaisangana nawo nokudidi justify yourself kola taurai chokwadi makuitira muzvijustifya because makaita wrong. You were wrong from the go. Chero muna imimi saka mwana wenyu pakasvika vanhu vachiti mumba menyu vamunogara nevana venyu akati ndoda kutorepa mwana wenyu imini amuprotecti mwana wenyu because mukutya vanhu vanenge vakabata futi handiti mai vanoprotecta vana vavo handizvo here saka because maritiwa mathreats imimi makabva matega ndichingonyarira nyaya iyi because ndikuriswa mathreats so mwana wenyu ndakaisigwa mathreats sisimeli ndinzwisisei hakuna kuti ndakaiswa mathreats ndikuti ndinyaidi kuti pakamensheniwo mazita ndakatozvibvunzawo ndikasaka mwana unongopenga here ndo ndakabva ndamumutsa ndikamuudza nyaya ndikatotara naye akaradza kuti zvikamunetsawo naiye kuti akabvunda sisimeli infact but ndakangoti alright since mwana wacho zvari kunzi iwo vari kuti anga ane musikarwa ane mukomana dzisenza tisaka pamwe kuda hake zvindo zvaakaita zvino apa ndikanomusungisa akazonokuvati ana mhosva yatova imwe hapana mhosva inenge iripo hapana mhosva inenge iripo papasina mhosva iripo imimi bvumaiwo pamunenge makangatsa kuona you made a mistake chekutanga we believe our own kids over anything else over everything we believe our own kids akatongota ini chero chikani zvaita sei chandongodzonimwana nditomanyana ichocho kana kuchinzi vazoitika mistake kumberi ndo apologize kuti asori wangu ndoona mwana everybody knows kuti mwana comes first handimaona so iyo yakuti patagwa vanhu vakawanda chakamboita kuti zita remurume wenyu ripinde palisti iyoyo chii that means iye pane zvakandobata akaita mwana uyu makangonoripota kumapurisa mosira nyaya kumapurisa kwete kuti motokontinya muchienderera mberi nekudonana nemurume uyu nekurara nemurume uyu chinhu chakapinda mumwana wenyu mukurara nacho every day that was wrong. Moza kuti sisimeli mwana uyu ka ndiri process yekumubvunza ndakaita a long time ndikatomisa nekumacounselors mwana uyu aiti mama just because imi makamenshena kuti zvauri kungotaura zita iri wotaura zita iri wotaura zita iri wotaura zita ndikamubvunza kuti kanzi didhiyo vakakubata here zvikanzi naye aiwa saka ini pakuzomubvunza akati ini manditi because manga mamenshena zita here saka ndakangodecide kuti gai ndibvume because ndaitya kuti mondirova the biggest mistake iripo hombe kola mairova mwana every time every silly mistake mairova mwana now mwana was scared of you takudze ichokwadi antimaona ende baba vakatosvika pakutoti vakutoshandisa vakutouse yeye kuti hapana zvanombokuita usataura ndiyo kuprotecta handiwaona usazvitauri
but mwana wenyu chokwadi chipo akabatwa chibharo nemurume wenyu yeyu hazviiti kuti mwana kuti akungopinza zita izvozvo right now kelometa chibharo ngotanga kutaura kuti dhedhi varipo hazviiti ndo first suspect ndio vanenge vachigara nemwana ndo first suspect vamwe vese vakazobuda vamwe 20 kuchikoroko havana basa but first suspect ka ndiyo iyi ndiyo yakabata mwana. Ende futi ndira kuti ndikutaura simeni kuti inini ndiri kuti kuri kandakaretsa but nyaya yanga yakuitika ndeyekuti uyu mwana uyu wanga ungomhechena hazvisi kuti ndaimurova hazvina basa kuti akabechena chero vamwe 2050 fact yekuti zita remurume wenyu rapinda ipapo stepfather vanova baba vabva vaprotecta mwana rapinda sei ipapo akadi kutaura hanzvadzi yenyu wakataura zita rababa vake akadi kupinza hanzvadzi yenyu kana sare hanzvadzi kana sare baba panext door akapinza sare murume wenyu kwaenda kapinza zita radhedhi nokuti makandibvunza kuti havana here kukuita zvauri kungomeshena mazita akasiyana zvaangatombotaura chongai makadii imi maifangoisa nyaya yepolisi hakuna nanosungirwa kunzi anzi maunza nyaya yakuno kuyainvestigatiwa saka vazvangu vasipo saka takusungai hakuna nanosungirwa izvozvo kola yaingozovangu vasiriye no problem mwana chako relationship yenyu nemwana yakamira sei? tiri raiti zvachose chaiko kutova raiti chaiko ya mukazoona relationship yemwana wenyu yachinja kuza kuti ndio nyaya iyoyo yamakaita makabva ende mwana patongobuda zita something happened nemurume yeyu makuzozviona iyu nhasi nokuti hamusisipo kola akazoshungurudza nemimi handimaona but kutaura chokwadi akatotaura nyaya yekuti baba vakandibata vakabata chinhu changu vakadai asi havana kuzopinza handi mwana wenyaya yekupinza anoizivirepi anozivirepi kuti tine chinhu chinopinzwa inini pamwe pacho ndotombozviblame hangu at the same time ikonoapa futi chero ndikadati ndinde ndorichikwaya ndoda kuti ndiinvestigate nyaya yacho ndenda kutoona kuti pamebe vanhu ivo iye navamwe vanhu vanozofunga kuti pamebe iwei yekuti ndodati adzoke kwandiri zvebasa rechero vakafunga kuti udinga kuti zvine basa re imini mozamuye wenyu are doing it justice for mwana wenyu perfect kuti baba vakatombobata handifi kutanganyepa zvinhu zvakadaro kuti vakabata vakadai yekuzopinza iyi anoizivirepi kuti havana kuzopinza kukana akatopinza asingazoti ndokupinza kwacho munozivei inini simeni ndofunga kuti hapana zvinhu zvine zvakambonyanya kuipa inini sekuti ipapo imwe problem yandaita yekuda kukipa masikireti singatauri nyange ndikambokuti mutaure naye mwana wacho maybe nokuti ini chinhu chandakanyanya ndipei taure nemwana mundipe taure imi manje ndichaziva sei makambovhara nyaya munogona kuti une mwana usafi wakataura mwana wacho bva angoti hapana haizvozvi aiwa handina kuvhara nyaya sisimeli mukati ndakavhara nyaya munenge makutokanganisa just because inini hamuna kuiripota kola hamuna kuripota zvapa ndiri kubasa kana ndazova kumba ndichakufonera hamuna kuiripota maifangwenyu kuripota kola chokwadi chechi maifangwa kuripota nyaya iyi because mwana hangangomention zita from nowhere just like that hazviiti kola mapinda pafoni hello sisimeli muri sei mushe ndiri kunzwa handizivi nekuti ndotangira papi mwana ane how many years kuna mama vari pakona mwana ane makore mangani tatova ne10 years rino ndo rechi10 years mwana achibudisa zita remurume iye ane makore mangani mwana 10 izve zvava ne16 okay mwana ane 10 years anga 14 last year so mama maita tenda vari kudzigo rapera msene kati saka last year pazvakaitika okay ane 14 anga 15 last year anga 15 ane 15 akabudisa mazita mamenshina kuti you tested mwana mukamuona mwana achiri right how did you test makamuendesa kuclinic here or you tested on your own handina kumuendesa handina kumutesta sekuzvamukuta zvezvokuti unotarisa mwana mukamuona ari ndakaita kumutesta handisi kunyatsokunzai muri kubreak mukamuona ari right after mamutesta handiti mati makamutesta mukamuona ari pekutanga
ari right but pechituka ndakazomutarigera nditarise nokuti iye musikana uyu andiri kutota nezvake ndiye akatoti mazano zvikuitwa nemusikana uyu handisi kuzvinzwisisa chino utokandibvunza nirikini nyaya yekuti konai saizi yangu ino inoita here kuti ine ndidanana nemumwe munhu mukunzwa ndidana nemukoma kuti ndinzi ndemukomana ndopavatonditi mama imbonyadze kuongorora nemunhu waya achitaura izvozvo atimukona ndopandakabva ndati harigedzai ningomubvunza but wakaramba akataura but chakangozonetsawo ndicho chekuti wakamentionawo mizita ravo chete apa kuti ndichibvuma kuti pamwe zveshe mwana uyu angaita musikana kumwe kunhu achinyepa futi. Okay, ipapo imimi muri kutoti zvakakunetsai achimenshina zita remurume wenyu. You are supposed to take action, mama. Mwana whether ane 20 years akataura something, investigate. Yende munoreport mapurisa or investigate. If he is innocent, vono found out kuti ari innocent. Vamataura kuti mega imimi ngati murume wenyu anonyenga vana vadiki. Hani mataura mega para mukati murume wenyu anonyenga vana vadiki. Meaning mwana mudiki is a pedophile murume wenyu. Mama, you were so wrong. You let your daughter down. I don't think kuti mwana wenyu achakuregererai with what you did. Kutaura chokwadi. You might pretend, she might pretend kuti she likes you, but you have broken a relationship nemwana wenyu for not trusting her in the first place. Okay, caller. Kuti mwana wacho anenge imongwa nacho unenge special to wait kuti anenge asingatauri futi chokwadi. Anditi munoti. Saka kuzodaro munhu unofanira kuti ugare. Caller, inazatombotaura zvakawanda. You've got 24 hours to report this to the police. If you don't report it to the police, I swear I will do everything in my power. And because Isimele has got your number, I will make sure we do everything in our power. You could tell you are right here. Even you justify you were wrong, Mama. You've got 24 hours. How are you sitting here justifying a pedophile? Are you okay? You a whole pedophile. You want to equivalent? You guys are abusing this child. You are abusing this child. You have 24 hours. Sisimeli, I swear to God. Wherever she is, she's supposed to report it. Case I report investigator. Because Sisimeli, I cannot stand to call it. You're just still justifying yourself. You're covering for this man. How can you report? Sungwa mese ne murume wenyu. I wish I mukasungwa mese. Mese you're supposed to you have 24 hours. You my caller, I couldn't type anymore. I don't report. Right now, in the next 24 hours. I can't even talk anymore, Mama. Straight away. And I'm going to be completely honest. I say I report it. In message, in the next 24 hours, I'm going to screen and record this. I'm going to take it to my police, and I'm just going to give the police your number. I mean, Mrs. Simel. So no problem. Yeah, and that's why we have to, because Simel, anyways, because I said, okay, no button. All right, those who report the case to left to make sure they report a case. To that I report a case, and there's proof that this case has been reported. Thank you, Sisimeli. Bye-bye. Right. Right, next caller. Hello, Sisimeli. Yes. Ndarwadziwa ndada kuchema zvangu. Ndada kuchema. Aiwa vakakanganisa vamaini ndimainini munina kana chii kwandiri. Aiwa ngasunga anoripota nyaya yemwana. Ngaripoti. Mosha ina basa report kwa rini she just has to go and report kuti no pane nyaya yakaita I shared it with my other people ndikavaudza vakanditi I must come and report, so I'm here to report. Let the police investigate. You can give the police my number. Ndotoona simba rokuti ndizviite nyangwe hangu kuresha kwandakaita handisikuramba nokuti ini chandazonyanyisa kupuruvha kuona kuti zveshuwaka baba vanogona kunge vaine hendi pamwana wangu ndipo kuti vari kutogara noumwe mwana kamwana kaakura akindoba 17 years manje zvino 17 tingatakura 17 tingatakura munhu akadana nemunhu ane mwana ane 17 years ogara nemumwe mwana ane 17 years to ipedophile murume wenyu
nzwai handiti muri kuona kuti ndakutoona kuti neni I have to do this ngoti neni hamusuzviziva nokuti handiti munoona kuti achibva pandisi mai vangu vakanga varipo nekuda kwokuti ari kunyepa akanoenda kuhama dzake nekuvanhu achifamba achitaura kuti mukadzi zvafa akandidzinga akandikandira mberi panze achinyepa. Saka ndopanda kutongoona kuti nditi zvimwe zvese zvaingoitika mumashuredzi uyu munhu uyu isaicopath because ari kundinyepera achitaura zvinhu ndomuudza kuti uya titaure hadi sisimeni hadi unongovhura hakusina chekutaura. The only thing now is for you to go and report. That's the only thing. Chekutaura pasisina hapana chamunotaura nemunhu akafana nemurume uyu. You don't want anything from you. Murume yanitotyisa is a pedophile. Anogara nemwana 17 years wenyumwe yani 16 years. So zvingori pachena kuti akatora nemwana wenyu ane soft spot for vana vadiki ipedophile. Kuti ndozvazvondipa kuti even ndiitaure nyaya isisimeni ndofunga kuseri kwanambofira ndaitaura but pandakazozvinzwa kuti wakamitisana nomumwe mukadzi womunhu iko zvino unotogara nguva yese endaitamburai wanga akatoleja imba yanogara nemwana iyeye. This other day aitonzikwa pane vhidhiyo rakasekuleta akamurova achiti dzokera kumba ndakazva kuti usauya kubva wadzokera kumba. Saka ndonini pandabva ndaita riko ndikaona kuti no uyu munhu unonyepa plus ende zvinhu zviya zvakaitika ichokwadi. Hapana nhema why achitageta vana vevana why achidana vakadzi vana achiita zvinhu zvoudzenga kuti munhu waunofambidzana naye feshamwari yako unonomitisa mukadzi wake wogoda kupretenda kuti pakati imimi ndisazotinyepera kuti hanzi manga mai apana pamuchiti muruda kuzoti mutaure nyaya iyi pana pamanga musiri kutaura nyaya yemwana wenyu kuti akarepiwa manga muri kutaura nyaya yemurume wenyu kuti kugwadzisa kwamakaita nemurume wenyu but nyaya yemwana yazongochedza ende everybody tazongotora interest stereki pamatomuchena dhati kuti akambotakunga kabata mwana wangu tavada mazasara makupedza nyaya yenyu focus yangu yanga yava pakuti ndida kubvunza mubvunzo but handidi kuinterrupta regai mupedza nyaya yenyu handimaona manga musina kuti mutumire kuzotaura nyaya yekuti muri kufungidzwa takari pamwana wenyu manga mai muchida kutaura kuti kurwa tsoka makaita nemurume ushu handimaona but nyaya yemwana ndiyazotora interest because pamwana we all know kuti pavana apa we all know kuti pavana chero chikaita sei atijoke nevana tikajoka nezvimwe tikajoka nechii atijoki nevana and it takes the whole village to look after a child, to raise a child. Batai makada Ellen, hello taura. Okay. Sisimele. No, imbomira abajoina pa live imbomira uyataura ndati Ellen taura. Okay. Ndiri right kanjani? Ndikangotaurawo na madhava vane mwana makadii madzi makadiwo kuti uripo munoziva zvimwe zvinhu Mwari vane nzira yekuti zvibudikire. Ndanzwa kuchema mumwoyo menyu sisimeli panga vachitaura nemi vakubvunzai mumwe mubvunzo wamusina kukwanisa kupindura direct but I could hear grief iri pakadzikadzika pemwoyo wenyu. You may not be open enough to the world kuti muudze vanhu chokwadi but chokwadi chiripo ndechekuti mwana akabatwa chibharo and you know. And for at the moment you might think kuti relationship yenyu nemwana iri right haisi right. Your relationship with mwana haisi right zvachose. And I think sisimeli kuti sisimeli Mwari vashanda kunyangwe nemi kuti chinhu chakadai chibudikire. And ndokumbiro comment section musatuke maya vamwe vanhu vanoita zvinhu mukusaziva. Yes. But Mwari vane mushandiro wavo wavanoita. Tichibude pachena. It is God's way of things kuti zvibude pachena. Zvatoita zvakanaka kuti vazvitaure. Vanhu vanorwadziwa even ini ndanzwa kudzamirwa zvikuru. Inini mwana wangu chero baba vake vakamuzvara handivatrust 100%. What more vasina kumuzvara handimazviona. What more vasina kumuzvara. Varume they can do anything. Varume they are evil. Varume havashandise misoro yavo kufunga, especially mwana kana kutanga puberty paya kubuda tumazamu nechi. Vamwe varume vasina kukwana vanotora advantage of that. So ndokumbira comment section musatuke mukadzi uyu kuzotoona hanzi mbudzi kuzvarira panhu kunzi itandirwe imbwa handiti. Saka ngativabatsirei maya, ngativabatsirei. Vamwe vanhu vanoshaya uchenjeri, wisdom, ruzivo kana kuti Mwari anenge asina kuvazarurira atovazarurira nenzira yeplatform yasisimeli. So from today henceforth Sisimeli I think help her to handle this case zvakanaka mwana awane kubatsirika. Hamuna relationship yamunayo nemwana mai. Havana.
like kuti tingati makatarisa mega kuti mwana musikana kana kuti chi akuna you can never tell like sisimeli wabvunza mubvunzo zvakanaka kuti unoziva sei kupinda kuti anoziva sei mwana kuti ndiko kupinda kwacho even ini pandakatanga kubreak of virginity ndakatoshamisika kuti mukomana wangu aifinga hazive pekuisa handinoti ndipobhami pacho panorwadza kudai so you know uri mwana unoshamisika hautozivi kuti chichiruitika. So I thank you, Sister Mary. May God bless you for this. I hope comment section, please, musavatuka. My gadzirisai zvinu munhu ngaasungiswe. Get to the bottom of the story. Mwana aone batsiriko. Thank you much. Thank you much. Aichande ivari Facebook hello. The first pataka kupinda either. Yes. Okay. Yeah. What I want to say pana maya vandepekuti chokwadi like the last caller said vakakanganisa, you know, kukanganisa kwavakaita maya zvechokwadi even pakutarisa mwana she could have taken mwana wayo kwa doctor or a clinic kuti anotariswa, you know. And another thing, mwana anogara na stepfather and all that, she needs to protect the child and make sure pavakaudzwa namaid here kuti ari kubvunza kuti zera rangu ndinogona kudana nemukomana, she said ndakamutarisa. She should not have done that. Take the child to clinic kuna doctor to check the child kuti vanyatsoona kuti zvakamira sei. And another thing yataurwa yekuti zvoni mwana anoti haina kupinda, mwana wayo was 15 years old depending kuti mwana wayo ari kupi. Vana ava vanotishwa at 12 years, vana ava vanoziva chinonzi penetration kuti yapenetrate. At 12 kuno kuAmerica they know, you understand. So I don't know kuti mwana wayo ari kupi, but they will know kuti penetration chi at 12 because they are taught kuchikoro. But what I can say, like the last caller said, let's not be too hard on this woman because right now I'm sure she's now hurt because ta open tawaratidza pavanga vasingaoni. You know, a lot of people have said a lot of things. Now she can see pavakakanganisa and she feels bad. But she didn't see kuti vari kukanganisa, but now she can see. So let's not be too hard on her, but advise her with love kuti move on. Vaende kuno reporta nyaya iyi. She needs to report it. That's all I can say. Thank you very much, caller. Thank you. Right. Thanks. My peanut. Mazakola. Yes, is Melly. Should say? Bobo. Inini pani vanu understand vanhu kuti tisatuke mother ava. But inini chinhu chiri kundishamisa ndechekuti dei tisina kuita nyaya iyi kuti ite serious like vana heze vapinda achipopota and the other caller asvika achipopota mother vaizotinzwisisa here dei tangoya tikati mother endai munoripota mwana ivo vane makore. This thing happened last year. Dei vasina kuya palive, even dei vaya palive vamenshena because what I understood pavamenshena nyaya yekubatwa kwemwana she minimized that issue. She said it in passing. That's not what she was talking about. She said it in passing. Vanhu vavatanga kukomenta kuti mati mwana akabatwa sisimeli mabva mandwelawo papoint yacho iyo. Saka sometimes vakadzi ngatisakurumidze kuti kungoita lenient because let's not try to make it seem like it's not true kuti pane vana mai vanosupporta varume over vana. Mother maiziva kuti murume wenyu akabata mwana or somewhere somehow in your core of course vakadzi takapiwa naMwari 6th sense. Your intuition told you something happened between mwana na baba vake, but you made a decision on that day that you didn't want to report this man for your own reasons, or I can say selfish reasons. Maida marriage kukunda mwana. Secondly, time yaunonzwa nemwana wako kuti ndakabatwa, whether mwana uri kumufungidzira tata zvavakomana kana zvemaboyfriends, even mwana abatwa ne15-year-old yani 15 abatwa. Yes, it doesn't matter kuti ndibaba vambata kana kuti mwana ane 8 years abata mwana ane 15 years. The fact that your child is telling you kuti ningina vakandibata mother everybody zvekutanzi ndakazo because sisimeli mavhunza mother ava more than 5 times I counted. Varamba vachingopa excuses as to why she couldn't report. Vatanga vati hanzi
because mwana akataura mazita akawanda vakati ndaitya kuroiwa mwana anga akurohwa nezvidhoma ndakathreatenwa ndakaita sese. She made my excuses as to why she didn't report that issue, and my excuses achanga ari different and anga akawanda. Let's not minimize and say kuti hanzi musavaitire hasha, musavaite sei. It's normal because pane vanhu vari panapa pamadiaries vakabatwa chibharo. Let's not forget that they take this thing personally. It's a trigger. There are people vane vana vavo vakabatwa zvibharo. There's a woman panapa sismeli, I don't know if you still remember, aitaura nyaya yekuti akati hanzi ndiri kumhiri kwemakungwa amai vangu pese pane live yatakaita kudhara I think 3-4 years ago. Akati hanzi amai vangu pese pandopinda muTK Maxx ndichida kunotenga bhutsu ndopesa ndabuda nebhutsu yamai vangu because ndiri mudiki taitambura. Pana baba vataenda kunoti mama vheji kumba kwavo vakasvika vakandibata ndikasvika ndikaudza amai vangu akati handabasina tinotambura tikafamba kubva kukuwadzana netsoka kuenda kureturn row naamai vangu kunosungisa murume iyeye. He had lawyers, we didn't even have mari. Achiti hanzi lawyer wemurume wavaisungisa ndiye akazomupa bhanzi ne3 seats vasina mari yekudya. That's a mother. Akataura kati we didn't have anything, baba vaitipa chikafu, but mai vangu chose to take my side vakaenda neni kucourt kunosungisa that man. Saka ndozvatino isusu panapa diaries we advocate for the girl child, for vana, even the boy child. Kana mwana ari mwana kana mai vari benzi, we call you out. Mai makaita mai benzi in this regard. You were supposed kusungisa murume wenyu. Forget the reasons that you are giving us. Makutoda kutopanana nema excuses panapa. And let's not try to minimize it. Tichitanzi musazovatuke musazovaita sei. Kana vanhu vari triggered sei vanhu vapopote because the woman was wrong. Ndozvana ndachida kutaura. All right. Thank you very much, Kola. Thank you, Sis Thank you very much, Admin. Thank you. Right. Guys, tine nyaya yemwana futi panapa. Tine another nyaya yemwana coming. So this is what we are saying, Kola, right now. We need you to go and report tomorrow or today. I don't know. Utinguva imapurisa afari. Please. Toda kuti muedzoke back nas anditika tikupai 24 hours dzataurwa dzedzendo dzatikupai. You need to go and report. Modzoka kwandiri back makabata case number nokuti ne number yenyu yandinaye phone number iyo i case kai just sending it kumapurisa inototracekwa ine mema kuzonzi futi maka munonzi guys whatever of justice ya obstruction of justice hanimona. So imimi it's munhu akushanda nemadzimai, we are behind you. We are solely behind. Tongoti manga musingazivi andika nyaya dzakadai dzinofamba sei. Muchitisumukirawo pano moenda kunoreporta. Come back to me. Mangwana ndaripota nyaya iya. Kana vachida kutaura neni, I am here anytime mapurisa. Kuti nyaya ya report kwa sei kadzvidi kuZimbabwe kunogona kutinetsei. Mozati hey watu vatati just tell them kuti nyaya itori platform vanogona kutaura neni. Vapei namba dzangu, ndipei namba dzavo. I will talk to them nyaya ngaivhurwe. Toda kuona end kutunisvika kupi. Then mapurisa anakupusa ndoziva murume right now is staying nemwe mwana 17 years. Angori older than your child ne 1 year. Mapurisa anakupusa. Apa pane allegation yekuti baba vambondibata last year. This is the main. Murume itori muchatozona kunobuda mazita akawanda. Kuchabuda vana vakatowanda vakabatwa manga musingasivi. Imimi zvama musingasivi. Kana uchigara nemunhu kachinji at the last kuona zvinenge zvichitwa nemunhu iyeye, but vekunze vanenge vaona kudhara vatombotaura. Hanimona zvafana mwenye akaura ini mweta last kuzviziya, but vanhu vese kunze kwavanenge vachizoti hey baba vari kuura pakati vanenge vachitotaura. Andimona. So please just do us a favor, just go now, report. Antika mwedha mwana aripo mwana hapo mwana chazongotogwa nemapurisa. Isi maoko menyu timuinterrogate mwana imini musira kumutemo ndo unozoti vana vakadai so vanoendliwa sei kuti chokwadi chibude. Andisi mutu ari kuzimu right now, anti mutu ari kumba. Hey, the police will report right now. Come back to me, please. Ne kuti mapurisa tichika. Na chidao ini kutaura statement yangu, I'm here. Ndiripo. Right. Thank you very much, Kola. Very much enda izvozvo. Right. Thank you very much, Kola. Right. Guys, ndoda kumbokata, I'll come back. Ndoda kumbokata nokuti ndikaramba phone apa ndina charge up. Ndoda kukata nochaja phone, ndichichaja ndichita zvanoda kuita nefone. Ndozoita imwe live yemwana. Manje live yemwana hadi ndichibika. Hanimona anda takagara pasi regai nditi ndibike ndipedze antika ndipedze ndibike izvozvi then ndozodzoka nguva iko zvino 4 ngatiti 4 5 ngatiti 6 o'clock, 6 half past 6 dzekunoku, that means 7 o'clock or 7:30 todzoka. Hanimona todzoka pano tine imwe nyaya yemwana zvakare antika then patagumira team rangu. Thank you very much. Ndiri kudai mudzoke asi musati maenda Jani ndambopinda comment yako Jani
guys, we're not saying bye bye because I was supposed to be having 3 my life neminas, but tichaita 2 iwayo, then imwe tozoita rimwe day rinenge of course mangwana basa, Monday, Tuesday basa, maybe Wednesday. And mona maskati because nenda ku night. Saka you can do maskati ndozoenda zvangu ku night manero. And mona, so at least if next week pane ma nights saka maskati we can do my live edema 2 hours toka vanyaya dzese dzakati one day nyaya dzacho dzakazara kuseri uko. Ndopa ndinozotsvaga kuti apana here mumwe munhu pa diaries apa anogona kubata nyaya dzema live idzi. Uyo uchibata nyaya dzema live pane ndisipo paya guys. Ndiri kubasa because machifs acho anenge akati one day pika futi machifs. And mona, umwe anenge akadiwo anosara achipinda achifamba nenyaya. Kana usingagoni we teach you tinokudzidzisa uchasvika pakugona kana uchikogonawo handika especially kana uine page rako uchida kuzokontinyawo after wabva padiaries handiwana unotobuild followership yako uripo panapa uchibuilda followership yako because vanhu vanoda kusimudzira mapeji avo kazhinji handimaona mukaenda kune mamwe mapeji mahombe vanotokuchajai kuti tipe mari ini handisi kuchajai. I am just saying handi kuti peji yedu rambe riri active pandinenge ndiri kubasa because I can't choose Facebook over basa handimunoziva iwewe you can do it ndopaunenge uchimaketa peji rako ipapo panenge wakapinda peji rako handiti maona uchitoita malive ako handisika uchitoita matopic iwaine ndisipo iwe uchitobata dziri kuwhatsapp kuinbox kumessage kunogona kune nyaya uchidzitora uchifamba nadzo handitimaona uchitomaketawo peji rako ndo bhadhira kwaunenge uchitonditawo handimaona ndo bhadhira kwaunenge uchitonditawo panapa handide keshi yako handi kana wafila kuti ndakura now I can stand for my own ndakukwanisa live yangu peji kwangu now ndakazvimirira ndana mafollowers then you go hanzi hazvinakidze musipo verengaiwo macomments aiwa tinoona kuti zviri kufamba sei tinoona munopedzera makuzongogona guys tinopedzera makuzongonakiro anotanga tinopawo otanga nemacases madiki handika anotanga nemacases madiki asi iwaya macases mahombai otanga inga andiselina vakatanga vachinyara kambeni ndindakavapusha ndiselina vachiti vaiwe ina ndingamboiti live hazviiti vaiwe hai live simen ndichingovapusha everyday chivati vandiselina mati kudiko live chimbopinda imhorise vanhu uyai ndichingovapusha iko zvino vakapedzera kugona kuzvimiririra vaya vasingatombodi kuwa chinonzi kamera ndikapedzera ndatova ndichingovapusha kuseri vachikuti akana ndichingovapusha chikuti pindai kana handei mopindai mumhorisa vanhu vakatanga saizvozvo but iko zvino vaitori nechipo changa chiti mavari changa vasingatosivi animaona saka unogona kutodaro handika wouya kana uripo hanzi muvasumudza voenda vachikutuka aiwa those things zvinowanikwa mujumi patinoita zvinhu zvakanaka we don't do it for God for people we do it for God. Inini vanhu vandakasumudza vanotuka vakawandisa vanhu vandakaitira zvakawanda vandakabatsira vamwe vandaitumi vandaipa mari zvamusingazivi kuafrica uko ndichimupa mari kuseri chake chako kutenga ufa asina achindiudza simeli izvo ndichimubhadhara polisi vakawanda ndovaona masititumu achindituka ndotoseka zvangu but nditombozvitori comment kana kuzvitaura kuti uyu ndakazombodai why because I did not do it for her handika I did it for God. So mwari ndiwo vachapedza ameno ndakatokangamwa ini ameno koko hanimona handiti admin no the fact yekuti you are a ghost tavinga guwa I cannot you are a ghost I cannot hanzi Ru will do yes Ru akagona kundibata she can do it Ru akabhenga chichikawo ndakambomutiita but aive nekavhuniki futi amen hanzi ngapaitwe maauditions yes I'm willing kuaudition ai uyai ndikuaudition because truly speaking ndinenge ini ndinomhanya ende kana ndiri kubasa ndide zvefone because ndinenge ndine vanhu vandinoshanda navanhu vandinoshanda navo guys vanotonditrusta zvokudaro mukandiona ndiri kubasa guys ndakagara nevaya vamune muchiti munotoseka munotofunga kuti vamwe nditori wani wavo tichitidzidambura nyaya zvotiti tinotonakirwa zvisingatoiti handimaona one kabasa kanonakidza katinoita because maybe ameno maybe vanhu toshanda navo because havasi violent here kana kuti handizivi tinotovaponakirwa chako kutogara pasi kutovadzidzisa kuti unobika so ichida wanditukuka hande unodai ubike uchidai zvinhu zvavanga vasingagoni makeup ita so wangu vanobhara padza but zvitora zvitonakidza handimaona so yep ndozvatidawo vanhu vanosara shandisa pana pachifaisa achienda kadai because sikubasa tichitawo zvokubasa kana taa ofuto yawo handimaona saka varikuda vacho voice anofunga vanogona kupapinda mondibata kuseri if you think you can do my life ndinoendri munchaino ghost vanyamasiveli uya ndinodari nyararo if you think you can do this uya kuseri hanzi najeni I want the opportunity no problem uya kuseri Jenny then we talk and then tokupai toona kuti how far the people the audience the comment section will see kuti ningi ngambochimhanya tomboona ningi wacho ombochimhanya kuti akachimhanya vhiki tichimupa matopics ekuya nawo panapa ari kugona here amona right but ndisandadonha kuti todzoka kechi2 ndiri kungokumbirawo timu riri mucomment section andika kune
summer ball iri kuitwa kujoburg muna september handitika musi wani 21 september kana sakanganzi 7 or 21 september handisi kuziva tiketi ravo riri kuita mari 1100 I think. Munongozivawo timu rangu semaziva ese timu redu iri rekujoburg vachinji vachona ndivo vaya vanotukwa vanosvorwa vaya vanenge vachinzi mahouse girl. Munongoziva Joni vanenge vachinzi mahouse girl as what as usual. Team diaries ndiyo nguva iya yamunovasapotawo kuti vaende kunodi kunomhanyawo chinhu chavowo vari vega vakamira right. Sezvatinongoita hanzi musa 21 okay 21 september saka vanongokumbirawo kuti mukangonongovoti muvapa mahafu isi takataura kuti unobatsirwawo nehafu yako handika you can't expect people to do kuti vakubhadhara ticket rese. No, it doesn't. But unobhadharirwa half handika iwe wobhadharawo half handiti. So mbinga dzedu dziya dziri muzvikona zvedu dziya tine mbinga dzedu dzepano padiaries dzakafanana najana Jeni igoye yuzvo. Jeni wangu tokumbirawo 3 matickets kubva kwauri. 3 tickets dzinokavha vanhu 3 because vanenge vakabata mahafu. I don't know what happened. 3 matickets andika half ivo vakabatwa 3. Thank you Judy imwe mbinga ishi. Thank you Judy. Kakambinga kangu aka akakambinga kangu kaJudy apa. Ticket tiri kuita 1.1 andika hanzi mari akeneyo maindopinda comment yaniko makomenti achakuita kumwanya naye madhimini toraiwo komenti yajaniyo musi kuiona here shumburedzi torai komenti yajani. Ticket tiri kuita 1.1 saka iwo unongobhadhara half chete. You pick handika you can pick whoever you want. Ungomubhadharira half iyo bhadhara half. You can pick kana une waunogara nawo kudhara kana kuti iwe waunoziva madiaries papanenge ari mucomment section iwe ana matimbo edu aya anenge achida handika you just pick it right. I'm paying for Ninki handika Clara Loben mbinga yedu Clara Loben hanzi yabuya mbinga abva zvinominete ega hanzi mbinga yauya uyo Clara auya Josi kuJoburg handisana kunonzi chief venue Shumbres Milka admin hands how do we pay into UK. Yes, you are right now Jani. What you can do kana pika 3 vakwepa papa handika then wapika 3 tokupa ma details ekuti unobhadhira kuko kune vari kuronga zvinhu vanokupa ma details acho wobhadhira kwavari direct ikoko handika. Kana pane anokwanisa kutengererawo munin'ina wangu uyu achihoro Eunice uyu munin'ina wangu uyu munoziva ndiani murume wake waya wetragedy iya akasvitwa achinda kubasa. She also wants to attend achihoro Eunice please kana anotogona even kumutengera zvake full ticket because akatarisana nekuremba ndongu wekuti ambobudawo mumba ambofurwawo nemhepo because 24/7 anogara akarinda murume mumba. Antimaona anogara akarinda murume mumba kuti akwanise kubatsira murume kuenda kutoileti akwanisa kubatsira murume kuchinja dhaipa and hanzi kunonzi ku the lake hotel Binoni. Oh okay hanzi the lakes yakubinoni kwai kunonzi ku the lakes hotel Binoni ndokwainenge iri ku the lakes hotel Binoni ndokwainenge iri saka ndotime kuti ambobudawo ambofurwa nemhepo achiende ndiwo my Cosmo yes achimboindawo kunosangana nevamwe. So if you can pay for her full ticket that's fine handimaona akwanisa kumbobudawo mumba handiya saka admin mukabata Jani mukabata Judy hanzi how much in pounds imari iko 1.1 imari in pound guys musa 21 September imari let's see let me check 1.1 imari hanzi mama musikuya the same utotsvaga tiketi rendege wangu and do live whenever possible I can help you. Oh okay all right that's nice. Gandigosara neava touya vari kudata malive right. Makanditore namba dzenyu papendi wataura Facebook about John Marongi. Nyaya dzacho dziri kuwanda guys. Uyu ari kuuyawo nenyaya yake. Regai ndiite schedule ndozvandiri kuona pandikuzitora papa tikuda vanhu. Tikuda vanhu uyu atoyawo nenyaya yake ufichi aitotaugwi nhasi aida kuti tinde zvanhasi haingataugwi nhasi right gai timbo 26 pounds ndizvo imari 48 pounds 26 pounds imari 1.1 cannot be 50 cannot be I mean can't do any.
What now 4. 48 pounds. 48 pounds. Oh, thank you. Thank you, my nini. Thank you, my nini. And my nini, I'll pay for what you order. And thank you, my nini. What do you want to Peter? And I'm too better. Don't pay it. Serious. I forgot to text him. Look at that. Don't put that text. I'm working. Don't put that. I can't do don't put that text. I'm working. Why? I want to walk. Because I'm going to put that is this kind of Nukubi? SIM card. SIM card. Necessary diva vara. Necessary dinas. Papa than papa every hour. Change your story in bus of October and a bus of no papa past 5. Also, no one local for 6. Saka weekend, you need the limit text. It's Sunday, Nasubuti. Binga, please, and Sakatongo to 50. Yes, I did to go and come and Phoebe. Timu UK vadapenda onga tingobatira tenshumbo takaitikira ndimitegerero zvitiketi ndimboida zvakamuteka tigerewo zvitiketi ruri ndibide kuafrica sikara redu asikara ndio tubva tanyatsanoti zvebhabhai netimu Joburg ndozvibhadharira ngwa kumotesheri tiketi handina aski tingikiri aski waite aski inonzi bhol chakoti imari kusvika kubasa wako ndokubhadharira tichiiti haungaitizvi ndakutopedza right. Hans, how do you manage having 3 people or more volunteers at example? I don't know, Wangu. Thank you, my name. Thank you, my Changata. My Tabasa, my Changata. Thank you, my name. Thank you for paying at your Thank you for paying for what you Thank you very much. Thank you. Right. Night tavinga guwa pano uri gosi chimboya ozve pano nasombotenga ticket timboona. Tavinga guwa. Watu ne cutie face. We are told. Lulu Edwards. Mutegei, guys, mutegei. Now she must pay for most of the things. I think I took if just took his aquanake. She must pay. Take a Lulu, guys. So say masters. Jenny, I'm not telling you. She's in the file a complaint to Facebook. They got to file a complaint to Facebook to my masters and school owner and show one. So I don't watch attend the Bangwana man. They got to file a funge kunigiri. They got to file a Facebook because that is because she quit catchy. Because it seems okay, everything. But masters are chupani pasina. Hands guys, when I sasa kuna dream mwanangu guys. Ha ayo kuyesa ari kumisira nikikiri vake ari kumisira English fesa mwana anonyepa mwana wangu yanyepi atanyora kudai so iripi who is the comment ndebi who is the comment yapinwa Dre guys thank you Dre thank you mwana wangu huyu ndakabva naye kure Joel wekwakanaka
Guys, Dre, I don't know what to say. Mwana wangu guys, ndakabva naye kure mwana wangu uyu, ndakabva naye kure mwana wangu uyu Dre. Nandakaisa pa mute guys. Dre, I don't know what to say guys. Nditenderewo kuna Dre guys. Can you please think for me? Maybe misirewo mana vune Lex kana. Misirewo mana vune Lex guys. Misirewo mana vune Lex guys. Can you please help me guys kutenda mwana wangu ticket rekwenda ku Africa guys. Imari ticket kwenda ku Africa guys. Imari ticket kwenda ku Africa guys. Guys. Rangu sikumbuzo ufunge. Rangu ufunge. Mwana wangu anzi mwashakira asikuenda. Ndini kwenda ndiri washakira nanga wavhura chikoro. Vanenge vatanga chikoro. Zvakaoma mufunge. Ndaperegwa munoziva. Ndaperegwa. Handatoperegwa chaiko chaiko ndaperegwa. Ndaperegwa chato sindoti kudii. Ndaperegwa. Thank you, Dre. Shut up, said. Who talk who said. Thank you very much. I don't know what to say. You got to change my show. Serious. I don't know what to say. I don't know what to say. Thank you. I don't know what to say. Thank you. I don't know what to say. Thank you. Wow. And this holiday and then somebody show and that way show and that manch function. What it depends kufamba papi. I don't know. Shame. Thank you. Guys, ndaperegwa. All right. Guys, saka ndikoko arigainti ndakuinta ndodzoka na times ndataura dzazandika. Times ndataura I'll be back. Times ndataura I'll be back. Andizivi kuti vazonongwani vapinda ndatove neexcitement yangu ndega guys. Ndatove neexcitement yangu ndega. Saka andichazivi kuti vanongwa ndevapi. Andichatomboziva chandoziva kuti pana mainini vataura and then paita Jani, paita Judy. Anditika andisiziva kuti vatora vangani. Then when we come back tozoonawo kuti ende kuronga kutembika kuronga kwaMwari ufunge kuronga kwa ndandisitomborishiwa nchimboti havanoita function yavo techiona but now it's guaranteed I'm gonna be there. Yo, thank you guys. Right guys, see you soon. Ndokona machirega ndipedza ndodata ndotona todzoka nenyaya yemwana tichiita vana bhetsa ndiyo nguva yenyu. Gid, how are you Gid Chelsea? Ndo nguva yenyu yekuti ya vana wenyu ndiyo nguva yenyu yekuti momeka sure kuti womadi maitirwa zvamunoitirwa. Thank you very much. Thank you Skumbuzo. Love you guys. Tosangana pa second half antika. Tosangana pa